chidiki. Sure. Kana. Hi, Chacha. Thank you, Mjembere Soko. Thank you. Yes, Christine. Waspera seko, Christine. Tifa. Hakuna kudaro wigi. Wigi yo yakagadzikwa neumwe mwana ari panapa. Tiyakatondipa wigi yo yakatonditi, Sis Melly, imi munongoda kungobuda rimwe zuva. Munongobuda rimwe zuva makatirwa. Mina ndibogadzirira ichi wigi changu. Ndokubva handigadzirira ichi wigi chake akandipa. Ndikati aiwa zvakanaka kaizvi. Shindo zvakanaka izvi. Right. Thank you, Chacha. Thank you, Miss G. Love you. Yes, Tamara. Yes, Cecilia. Thank you, Chacha. Nekudedza vamwe. Hanzi mai mwana ndiwe mukweso. Yes, mimi. Ndepi yako memory. Mai mwana ndiwe music ya mukweso umanje. Atigoni kuiridza pano. Because takaridza music ya mukweso pano. Yakaregistrwa ku YouTube uko. Saka patinoisa video yedu ku YouTube manje. Viewers esa anotorwa oendeswa kunani? Kuna mukweso. Handitiona. Anobva endeswa kuna Zizo. Saka panje tinenge taita. Saka iyo futi. Iwo munavaudza vana Zizo ava kuti kana vachita music yavo vanofanira kusiya space for people vanenge vachida kuridza music yavo kuitira kuti vanoiridza vanozoisa pa later stage vachipura rimwe album new one. Antimaona nokuti tinoshaya tomaridza sei tikangovaisa izvozvo tikairidza pano inotorwa patoisa ku YouTube uko maviewers ose aya anoenda kuna Zizo. Anditiwaona. So apamire mushe wachinzwa memory. Hanzi na Miss G nyaya ndekwenyu Kuchando Miss G. Nyaya iri Kuchando ikoko ndokune nyaya yose. Kuchando kakuna kumira mushe uko. Hakuna kumira mushe Kuchando. Hanzi aita seizizo. Aiwa hapana zvaaita. Ndiri kupindura munhu anyora comment yekuti wakantipa mimi but iri kunhingirikiri yakagara yakamonetizwa ku YouTube. Wakantipa but iri yakamonetizwa ku YouTube. So indikairidza panapa pandinozoisa iyo video ku YouTube ka inotorwa va viewers ese because andisiri ni muridzi wayo ndi blessing. Saka inotorwa yoendeswa kuna blessing ma viewers ese. Saka zviite kuti ndiiridze pa live. Inogona kuita pa live isingaende ku YouTube. Dei live ino yanga isingaende ku YouTube. Ndine vamwe vanhu guys vasiri pa Facebook, mama followers asiri pa Facebook. Anongoonera ma videos angu ku YouTube. Saka videos ndino uploada ku YouTube. So ndakaisa ku YouTube manje ine music. Panoito ipapo. Ma viewers ose uko. Yesi Rutendo Loveness. Ko waipisigwe iko nesure ai vanhu munopenga ini. Rurama imashi waipisire Rutendo Loveness nesure. Siya munhu abvunze nyaya kana chida makunzwa makuwa. Takuona uripo iwe Rurama imashi. Kwandi ndo Facebook yacho tinakidze. Nai. Ngamazano she's just doing maskits one. Anongota maskits achingokomenda chingona kids. Hanzi who is blessing? Blessing ndiye Zizo. Hanzi today you look young. Naikamtiresa kwangu chitindachembera. Ndimwana mudikini.
tiri mwana muduku iwe ndimwana muduku ini zviri ndikutotenda 19 apa soko unototi ndandiri munhu mukuru asi ndimoda ngondichembedza ndimwana mudiki ini Miss G masongs ndinawo hope anogona kunakidza tichimirira kuti namba idikwani but music mizhinji yacho yakaiswa uko kuYouTube yakamonetizwa kuYouTube saka wakaiplay painoenda kuYouTube video all the viewers dzinopiwa munhu yeye saka azvishande animona ndandichipindura sisi vaZizo apa pavanga chiti ridzai music yaZizo ndikati ayiite kuti ndiridze because kuYouTube deyanga iri live yekuti no the music is not anditika then zvanga zvichibuda sezvo ichizoenda kuYouTube manje ayiite kuti ndiridze music yavo music yakawanda inoenda yakatoiswa kuYouTube kudhara saka inonetsa kuti uridze sisi Rutendo makazowana vhudzi renyu here makazowana vhudzi renyu yawe Rutendo wakawana vhudzi rako here pane vhudzi randakagadzirisa gore riya ndakapa mukomana uya hama yamaibhanda makawana vhudzi renyu here vhudzi reri kana musina kuriwana ringoriko kwarakaenda kune munhu uya nanhasi ndokwariri makawana vhudzi renyu here sikuno kumavhudzi akachipa aya guys kuno kumavhudzi akachipa kutoremerwa zvedu kutoremerwa nekusatomada kuremerwa mumusoro nekutakura ngundidzi otherwise kuno kumavhudzi akachipisa vari kudiaspora kana mukawana munhu anenge achiuya kuno toudza vanogadzira mavhudzi avo kutumira ikoko because zvakachipa kuno ndikakudzai kuti mavhudzi percent chaiyo but iyo rakaita serangwiri kuritenga ringe chiita 350 rands zvakachipisa 350 rands anoona kuti kuchipa saka you can get even 10 and azvireme chero kuiswa paskero zvinotolasta because hamupfeke everyday anditi unongopfeka paunongochenda kwaunongochenda saka zvinolasta uchingori spray tolasta anditi maona then kana wazodawo mabrazilian maperiviyoniwo futi kuno zvakachipa izvi mabrazilian achona anditi ama 1000 hambo zvinyenye namakuzotenga zvave kunzoko so kuno South Africa kunoku aiwa Rutendo bvunzai maibhanda ichibvunza ivo maibhanda kuti vapuwe nemunhu iye uya murume uya hama yavo mubvunzei murume uya maibhanda vapuwe nemurume uya zvirikosi zvinhu zviri kuhama yavo ivo ndo vanoziva kuti munhu uyaya ndiani iyo wandakapa uya ndiye anotoziva mavhudzi aya kuti ari kubiri nekugadzirisawo mavhudzi nerudo vasikana mavhudzi asati asvika nanhasi vabhanda vorigawo kundana mavhudzi shuwa zvinhu zvacho zvinyatsokumira mushi right maswera sei kuwansta pa 27 piece mari South Africa 27 piece short here toya zvakachipa izvo 27 piece kana isiri 100% zvinge zvita kuma 140 rands 100 rand hazvidhure izvo kozoti mari kuka ndiye ndozokuti ikwidzirei izvo vhudzi zvakachipa zvazvo zvimbonyanya kudhura izvo anomuona dzacho shonga zvinetse zvikana mini vanhu vanouya munongotudza tokugadzirisirai tombokupaiwo isusu vanhu Kuchando kungokugadzirisa tokupai kwete kuti mutipe mari aiwa kungokupaiwo kungokugadzirisa because ndozvo zvakachipa zvatogona kupaiwo kuno kuAfrica antimaona ndozvo zvatogona ngokupaiwo kuno kuAfrica zvakachipa zvevhudzi rakachipisa kune rimwe ranotowana murodhumu rakatonaka riri straight rinenge chiita 100 rand chairo anditiwana 100 rand vhudzi right tasarigwa nenamba shoma guys kusvika pa 350 tibva tatange guys Kuchando kuri kunetsa Kuchando manetsa vedu wemondiregerera wena ndiri mutumwa wedu weka don't shoot the messenger ini ndingori mutumwa ndingoriwo mutumwa anenge angouyawo nenyaya handiti vanoda vachazozvifonera varidzi kana varipo panapa I think vatoripo panapa vachazozvifonera nyaya yavo vachitaura nyaya yavo voga handitika nyaya iripo pakuti kwai vanhu vekuchando uku tsika dzangu ndakaende pina zvanda kuita kunge tsika dzakadyiwa nembwa naimi chinonzi munhu tsika handiti chinonzi munhu hunhu pamunhu right maswera sei koma mukasema neri kumativi mana nchika nchiti aiwa ngatisanganeka pachirongwa chezivara nhasi pano paSis Melly Diaries tichikurukura kanyaya dzinoitika mukati muupenyu hwedu handitika zvatinorarama zuva nezuva tichisangana pano tichizitaura handitika aya haasi makuhwa kaya inyaya dzinenge dzatoitika mukati zvinenge zvatoonekwa zvatoitika mukati mumwe munhu oyo inyaya yangu handa kugutsikana kuti mabatirwo yakaitwa handitika toda kuti mumboizeyawo timbowawo pfungwa dzavamwe haasi mahaidhai handitimaona inyaya dzinouya nevaridzi vadzo saka regai ndigari naisa disclaimer yekuti musatuke vanhu pana patukwe vanhu pana hapasi pamvekemveke pekuti munotuka vanhu
kanditika kana uchiziva kuti une muromo wako wakabvarukira unobvaruka inda kumvenge ugare wabva pano zvinandisareti 20 asi chesonzwa nyaya dzedu vanhu vanenge vachitaura nyaya dzavo handitika saka please kana uchitsaura kana uchipa view yako kana uchipa pfungwa dzako ipawo pfungwa dzako mune way yekuti even anenge azofona achitaura nyaya yake hafili offended handitika kuti ndatukwa kana kuti handina kuwana rubatsiro kana kuti ndadai so handitika kana usina chekutaura zvakanaka kungoisawo malaughing emoji tichingoseka tichiinda handiti ndatigare tadi tangotaudzana ipapo right imi vanhu vekuchando kuuk mukwaimanesa ini musori yeyi inandisindadaro ina handisiri ndadaro indangohwawo ndakangofonegwawo nezuvo ndakaudzwawo ndikaitokumbirawo kuti muite life ndakandotora screenshot ndikatoposta pano ndikati nyaya iyi munoionawo semunoida here imimi ndimi vanhu vacho mukati nyaya ngaiwe ina handisiri ndadarowo mundiregerere ipapo kwai kuchando kumanesa imi vanhu vekuchando kwai zvamuri kuita muri kudai muri kutora varume kuno kuafrica handitika motora varume venyu kuno kuafrica kunoku kana kuti mononga varume venyu koko kuchando ikoko handitika vamunenge manonga kuda pamarobhoti kuda kumachichi kumadestitute house kana kuti kupi kuti kwai varume vanonetsa kuchando ino zvandakangohwawo ina handisiri ndadaro indakangohwawo kuti kwai varume vanonetsa kuchando uko saka munononga varumewo zvati munhu wemukadzi pane time yekuti unonohwawo kuda murume handiti saka unongononongawo murume wako wari unonga kuberoko kwawanenge wavhurwa uko wotora murume wako woisa mumba woisa mumba motoka kuita relationship yenyu motoka kuita life yenyu makagara zvakanaka asi pakufamba kwenguva apa kwanzi munozodzinga vanhu vaya varume vaya kana mavadzinga kudaro movadzinga movasungisa futi zvemovaripota kuda mitemo here inofevha vakadzi stereki kwamuri kuchando ikoko handisi kuziva ini nyaya iyi yakanangana nama4+44 handina kuhwa zvekuamerica handina kuhwa zvekucanada iyi nyaya yakadouya nemu44 ndiyo wakauya nenyaya handika saka ndichangotaura kutaura ini nangu masita handizotauri handika kana vachizofona vachitaura voga zviri kwavari asi nangu masita handizodi handizoburitsi pachena handitika right zvikanzi munotora vanhu venyu kwamunenge matora moisa mudzimba maisa mudzimba vanhu venyu kana magaragara moti sva modzinga handitika akuriba modzinga vanhu vaya kuti voendeipi vamwazivi umwe unenge abva kuno africa waenda ikweyo kuchando ikoko kachindapinda machena monosvika monobhutsura munhu unogara mustriti apo wosungisiwa futi kuda unenge watopuwa criminal record here ina handimboziviwo kuti zvinofamba sina ndamboenda kuchando guys ndinoda kugara totaura ipapo ina handizvizivi zvinzvandongohwawo kuti ishuwa kwati inemba indatoita live ino yekuti vanhu kuchando vanyatsa kutsanangurira kuti zviri kumbofamba sei handiti maona right vapedza kudaro une kana necriminal record kuda kana zvadaro haachagoni kushanda here kana kuti mapepa haachagoni kubuda ina handichahwisisi kuti saka varume vacho vamunenge mambovatorerei shuwa moenda kunotora varume kuma-old age home kana kuti kumaradzano dzenzira kana kuti kumabhero kana kuti kwamunenge maenda kunovatora ikoko pamarobhots enyu moti chuya ndikugezese ini tiite danane hedu munozoti vamwe vanenge vari pamarobhotsika vanenge vasina pekugara vanenge vasina staira asi akunenge chitori gentleman guys rinenge rakatosvika gentleman chete rinenge rakatosvika kuti ukarikwesha mangaka ukarikwesha kuseri kwenzeve ukarikwesha rinenge riri gentleman rekuti neunyatsanoti ko murume ikose yanga ari pamarobhots inhamo guys kuforeign land munokuziva imi kuti even muno musouth africa ukatoona vamwe vanenge pamarobhots apa handimaona varipo unototi nhai mwari murume uyoka izvi sirume rakadaiko zviri kufamba sei kuti amire ipapapa zviri kufamba seiko handimaona asi ukamutora chiimagina kuti mune mari yako wobva wamutora munyeyo womuchichigara mutabhumu ndikuifombathi ndinyatsa kukukwesha uite mushe handimaona anoita sei anoonekera zviri bhoo zvokuti vanotozoti zirume iro wakariwaneipi rakabva nepaamerica here apa takabva nekucanada handimaona saka inhamo inoita kuti vanhu vamwe mazonumira pamarobhots handitika inhamo inoita kuti mazonopoterawo kumashelta handitika pamwe umwe anenge asina kana pekutogara umwe anenge asina kana mapepa achona handimaona saka ndozvinenge zviitika kana vapedza kutsosonyiwa imi vanhu vekuuk matsosonyiwa mochidzinga vanhu vaya aiwa but guys imi mafofo hamusi bhoo imimi maplastofo hamusitombori bhoo mapedza tsosonyi mapedza modzinga futi vanhu vaya saka modzokera here kumastriti vambotestawo mafombathi vodzokera here kumarobhots uku ivo vambotesta mabacon amunenge muchivabikira pabreakfast every day saka chii chiri kunyanya kunetsa guys chaita kuti chinetse chii nhamba yekuti mufone guys iri padenga apo ndanyora timbohwa mirai nipodedza vamwe varume vakati +44 timbohwa kuti ivo vanoti kudii handitika because nyaya iyi iri kubata kwese timbohwawo kuti vamwe varume zvinhu zvacho zvinonetsa izvi ini varume vacho ini vanotondinetsa ini mandidedze zvangu mabhuru rangu ari kuma+44 ndimbohwawo kuti zvinofamba sei kuti vangoti vanodzingwa voburiswa zvinenge zvichifamba sei
nipodedza mabhuru rangu tinzwe nyaya yacho zvisere because even takambona mukoma masimba vachidzingwa mukoma masimba vanogara mumota ndakamboona vachida kutiza vachida kuenda kuamerica ndisingazivi kuti vakanga vazodzingwa here kana kuti zvakanga zvaita sei tariro shumba ndisiye ina handizvizivi seradini tariro shumba ina handizvizivi nyaya dzada kundivigira pano anditika right. Thank you tariro, thank you. Hanzi nedzachibhamu ina handizizivi dzachibhamu asi ndadziwa ndakatodziwa iwo chizitaura ina handisati ndadziwa ina ndikutaura ina handisati ndanyatsa kuona zvichitenderera anditika hanzi ndakatidyiwe chemberedzi itotumadhaipa boy tichinyanyawo saka rai guys ndoda kunyatsa kuziva imi varume vacho vari kuchando imi kuti muzodzingwa anditika thank you Sabina kuti muzodzingwa iwe Sabina wakazodzoka here iwe kuna vamwe kugrupu kana tasati wadzoka kugrupu nokuti takati iwe unouya utamba zvakamwe zvakanaka zvozvokuti unenge uchiita basa rekungotukana navanhu uchingohaudhana navanhu uchingoda kungotukana navanhu ngatichisiyirayi vana vedu weye hamuoni kuti tati kuti tafambawo neeji tochisiirawo vana toitawo zvimwe zvinonakidza tichivafadza tichidii zvakangonaka torega kungoatakana namizi yava torega kungoatakana nemovhana kuzere kunana rutende torega kuvaataka murega kuatakana nameli zvongonakidza so zvinongoita unongodiwa nevanhu kungoti so no uyu anonakidza handiti maona pasina zviya saka unotaura kuti udzoke utambe namwe uchifara handiti handitika uchitodzidzisa kuti vanhu vanotrainiwa sei zvichidaro saka imi vanhu vari kuchando imi varume imi mune usimbe here kana kuti even kutsotonya kwacho kuti munenge musingasatsotsonyi munenge murega kutsotsonya handiti vakadzi vaona tsini chagozichengetera chizunga igwara ndakatora panhingi pamarobhotiri ngarichidzokera kwarakabva zviri kufamba sei handiti toda kunyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei hanzi ndiana adzingwa mazita handihokwanisa hangu kuti nditaure handitika asi ini kune munhu wandifonera kune vanhu vaviri vandifonera musi vananhasi vechikadzi handiti umwe wacho unoti zvonetsa kuti tingataura zvakawanda ini zvoda varivo vari kutaura nyaya dzavo voga handitika handiti vachiti aiwazve nyaya iyi topiki kutaura kwamaita nyaya iyi munhu aunza nyaya kwamuri kuti mutaura topiki tinenge tiri kumuziva handitika ndikati aiwa ini haiti haataugwi ini munhu handitomuzivi kuti ndiye here kana kuti asi ini haiti haataugwi asi nyaya iripo handiti ndeyekuti ndozvandangoudziwawo naisha ndeo mungofa zviri kufamba sei kuuk kwamuri uko ndikanzi nokuti nyaya iyi ndobva ndapuwawo nyaya yavandiudzawo nyaya zvizere handitika right zvikanzi domirai ndikudzirei chaiko munhu aitozvitigwa akatouyawo akatokonifemawo handimaona zvikanzi aiwaka vangongodhakwa handiti kwaka kusina chimuko munhu ningongodhakwa plus uruchengera ndongonzi ndahura pose pose uchingonzi ndahura ndonzi ndoya ndichidzipiwa pahuro zvinhu zvichipwanyiwa ngazvo saka zvinhu zvinenge zvisingasawisiki kuti zviri kufamba seiko handimaona handimaona saka ndakazvika pakuti nandichadi chindako zvino ina handichahwisi kuti zvinhu zvofamba sei kana munhu oda kuuya pafacebook apa ina handichahwisi asi ndakadi ndichazvitaura nyaya yangu kana meno mirai tingohwawo kuti zvichafamba sei handitika saka guys imimi guysika namba yekufona iripo varume vari kuchando varipo pano vakadzi kuchando varipo pano kudawo wakambosangana nesituation yekuti wakambotogowo nemukadzi kuchando handitika despite any situation yekuti wakatorerwa papi ukagara nemukadzi wako kuchando kana nemukadzi kuchando kana kuti chii kana muri mukadzi nemurume kana muri girlfriend neboyfriend ukazodzingwa namba yekufona iripo apo chibva imafona mutudze kuti ndo zviri kufamba sei kwakadzingirwa iwe nyaya yako iwe uchidzingwa wakadzingirwei tichikubvunzawo mubvunzo vanhu vachitaurawo ini vakadzi kana makambogarawo handika nevarume wekuti makambodzingawo handiti muchiuya pano muchiziva kuti varume vamakadzinga imimi makanga mavadzingirei havadi kushanda here handiti kutsutsinya kwacho kwanga kwapera here kana kuti vanga vochita here unoti zvinobhuwa kuti watora munhu ka wogara naye futi mumba munhu wochikurova futi mumba mako munhu munhu achadi kuenda kubasa uda kutodla iwe oti kudla mubedroom oti kudla zvemuhomwe aiwa zveguys zvougwadza izvo zvongobhuwa handiti kana watorwa uchinzi tiwa unitotsonyewo uzati ndinongomirira kutsotsonya kana watorwa uchinzi aiwaka unouya panapa toita relationship toona kuti zvinosvika kupi in the near future tinogona kuzonobvisirana mari woitawoka zvinodiwa semurume womukooma kuseni uchindawo kunotsvaka basa handiti mapesi job uchishandawo uchiunzawo 1 pound patable 5 pounds patable muchibatsiranaka kana mukadzi ari kushiftiwo iwo usara uchikirinawo zvemumba wosara uchiwachawozve zvinhu zvichifamba zvakanaka zviri kufamba seiko handika kuti zvinhu zvinyatso kudai izvi inyaya yeiko zviri kumboitika veduwe +44 namba ndaisa kune vasiri kuziva namba regai nditirai kunyora namba apa
handite vasina kuona nhamba kuti mufone ameno tinopinika here nenetwork dzedu idzi. Ichi namba ichi namba ndapina amenoti iri kuonekera here handiti maona. So hanzi mubedroom acho vanenge vasingagoni but miziji ipapo iwe unozenge wazombotora munhu ozombogara naye sei handika iwe uchiona kuti haagoni. Handiti unenge wambozotora munhu ozombogara naye sei uchiziva kuti bedroom hapana chiripo mugotogara uchiona kuti hapana chinogona aiwa ipapo aiwa ndatadza kupoka ndapokana newe ipapo. Panenge karipo kamwe kaunhu kanenge kasiri kunyatsa kanenge kasingabatani pazvokuti kwai kugona mukati umwe handifungi kuti ndizvo. Handiti hanzi nevamwe namuchimbereso kokushusha handitika hanzi ndezvanenge vachiti hanzi a man should be a man. Sis Melly haikona kuita 50-50 plus order stonyi mahara. Okay, ndishandei uyu kwanzi kana wauya ndakutora uri murume woitawo semurume mumba kwete kuti tide kuita 50-50 mumba kuti inini ndotenga chingwa iwe mangwana kuti ndakatenga chingwa nezuro uri murume saka iwe tengawo ngatitei zvinhu zvibalance. Handika zvobalansa plus usada kundishushaka ini ndiri ndakakugezesa handika ndikakukwesha manga ndikakukwesha kuti muhapwa kuti uye pano umba mangu gare uite murume kwazvoda kundifurufusha mumba mangu aiwa ndokudzinga ndokusungisa futi zvakare handitika right. Umwe akati ndiana ndoda kuchengeta rovha simbe asi pamunenge mavatora varume vachiti vaikuzogara mudzimba dzenyu munovaudza here vabva vafona right. Regai tinzwe right vabva vafona vamwe munenge mavaudza here kuti nipandiri kukutora ndoda kuti ugozoshanda kana kuti munenge muchitaurirana inenge iri contract yekuti kufadzana nyama chete munenge mataurirana here ndo panoda kuisisa ini papo right. Regai tinzwe kola hello. Hello, Sis Melly. Kola muri sei? Kola hello. Phone don't worry. Vamwe UK ya. Ama message abada UK unotirakiza ivika ndimi vanhu vacho ivi pasina imimi hapana drama. Right, ndikati vafonere bheki vamwe vacho ava makoza atowanda tinzwisisa. Yes kani maini yes maini ndeipenyu muri right tiri kukunzwa uri sei tiripo ndimika muri kuchando uku vakoma makadzingawo here makatobhusure vasekera yade ndakabhusura ndakawitnessa something. Alright, makawitnessa chiini kudzinga munhu zvinosiyana. What I witnessed, it's different kune dzimba. Handisi kuti ndo zvinoita varume vese, but it depends kuti couple yacho inenge yakuya ine makore mangani muUK. You get. Alright. For other couples veve kuti say for a situation what I witnessed ndezvekuti vakarorana vari kuZimbabwe handiti. So the husband had a better job handiti kukunda mukadzi saka vakazorelocata nekuoma kwezvinhu vakauyawo kuno. Saka munoziva our culture yechiZimbabwe murume anoisirwa chikafu. Inini kwandakakura inini chikafu chababa chachisingapakurwe mundiro kuti unodaiso woti mundiro oyi. No, you were not supposed to do that. Saka pakuzorelocata manje this couple had a similar situation. Pakuzorelocata zvaitwa kweya maona mukadzi awanawo basa tese takushanda. So what happened was murume akangotanga kuramwa because anga asingasendekerwi chikafu. Sometimes you have to wake up and cook for yourself because you know kunoku kuri busy. We are all tired and we are away from family, the stress and vanhu kubasa kwacho vanokushusha futi. So that thing yekuti hauchadai murume akangoramwa akangoti ndichaendi kubasa. And
zvekuda kufikisa mukadzi kaizvo ndozvekuda kufikisa mukadzi because even akasara pamba pacho anga asingaclean anga asingabiki vana aizvibikira iye but didn't care kuti mwana abikira here. This is a situation I witnessed. Saka mukadzi you get frustrated and futi chihulehule futi achipere pakadaro kuvarume. You're doing everything. Yeah, you're doing everything. You're trying to keep your house in order, you know, and then muna achashande muna kungokushusha iye ausina respect. And then you find people who say, why do you have to put up with this? Zvinozosvika pakufrustrata pakuti unoti zvoni aiwa machendego baba yemwana. Saka iwe imbondiudza kola iwe masekera ko anenge ndiwe muridzi wenyaya asi iwe ngoda kuzoti wakayo witnessa iwe ndiwe ndakubata masekera ako ndiye guys ndiye uyu ndiye asi kuti akuda kushinja nyaya alright aiwa mira mainini mira tinzwisise mainini yayi iwewe to handiwe akungatingoti ndiwe alright tongoti ndiwe iwewe nemurume wako mainda ku UK mabva ku Africa kuno kwanditika kuno kumurume wanga nebasa rakanaka maita vana veitongoti vaviri handitika na vatatu kuno ku Africa muri relocate moenda ku UK handitika masha ku UK kuya handitika makuitawo zve ku UK kuya mchaiti kuno ku Africa handitika iwe wakakura uchiziva murume akakura wakamujaidza muchiri kuno ku Africa kuti aiwa baba anopfugamirwa achipuwa sadza rave saka iwe unozoda kuchinja sei iwe wakamujaidza munhu no ndo zvacho zvaunenge wakaudzwa uchibva pamba penyu kuti you go do this you go tinobva kwakasiyana even now inini my family is still passing on that culture yekuti munhu anoremekedzwa that's just who we are and kana uchidawo advice yacho unoiteerera but inini andandiri mwana mudiki and it was my first time so kana vanhu vakakura navo vachikupa advice you would trust them. Okay. Alright. Mirai mainini. Saka iwe uri kuti iwe advice wakapuwa because wanga uchiri mwana mudiki. Handitika yekuti munhu rume anoremekedzwa. Saka wakazonoti advice aishandire kuti wakanga wava kuchando here munin'ina. No, advice inoshanda. Sis Melly, but when you spend like 5 years trying to do good, God Jesu here nini anongo tukwane munhu wese aipondwa akarovererwa achingoramba achingoti no it is well and this is just I reach a point where I will say aiwa shamwari I treat you like a god anditi so nothing to lose kana ndichikwanisa kushoulder mabills ese emumba anditi ndichikwanisa kuita zvese and feed you and come back and present food and cook and clean you know saka what are you here for? Okay. Alright, mira imainini. Imini murume wenyu uyu paakasiya basa achida kufikisa makanga mambotaurirana here kuti ndoda kusiya basa kana taangosiya kuti ndoda kungokukaurisa Couples are not fixana because me I didn't work when I was in Africa when I was back home. Alright. So getting a job it's zvinenge daushamisira you know zvifekte kuti ndakakubvumidza kushanda that is not right. Munhu wese ane entitlement yekuti kushanda kana usingadi kushanda mune maurirane pa the two zvaasingaziye varume ava ndekuti kunoko marules ekunoku atosiyana. We are in a different world and as much as you would want to deny it kuti vakadzi mapanduka yes we have our minds open nekuti tinenge takuona kuti but why do I put up with this chiko chandisingaitire munhu uyu but anenge ada kungokufixa chete kuti wachinja maybe wazozvishandirawo wakutengawo tumafuta skin yakubvumawo paya unongozione chando kuno kunyangwa wakasviba musvibiro wei ungochinjawo ona saka nyaya iyoyo inini hangu ndirini I just said enough is enough because ndini ndandishatoita stroke inini ndikafa kwedu ndokwashota kwawo hakuna. Okay. Saka, of course, you do everything in your power to keep your sanity. But I'm not saying that's what everyone is doing. Vamwe vanoto abiso vachitova dzingo varume vachivakira kunzi vachita se ndedzimwewo story. But I think most women are facing this kuti varume fail to adjust. And dai vaisaregera chihure chacho vanongoita. So at the end of the day, you end up saying, you know what, match and go. Right. Yeah.
Saka ivo popo hauna kumusungisa here asipo wakamudzinga? No, there was no need. I just told him kuti pekai oro inini ndinobva but vana ndo vanenge vari disadvantaged. Saka pavakazobva apa vekwakwava pavakazobva apa ivo vanga vamboramba basa chiti vari kufikisa imbondiudza chimwe chinhu ine angwanisa ndameenda kuchando tinonga takati wandei vari pano vasingaziviwo nyaya dzekuchando kuchando mabasa evari manetsa here? They want most men in Guinea. What I'm going to tell you, I'm not saying there are so many Zimbabwean men or African men out there who are very hardworking. I've seen them, I've worked with them. Hey, they are there, you know, some brothers out there, but atina kukomborerwa nekuti ase nekuzopeiwa na Mwari havana kutipa. But kune vamwe kuti kana extra shifa pike kana ari kuyuni atombotsukunuki kuti aende kushift yekuti ndimbokiya no chandagwinyocho hana keke ndinongochinyatsoona kuti munhu uyu zvari kuti arikuda kundisvotesa hapana chimwe chinhu. You know, so you cannot keep quiet. But for what, Sis Melly? Nekuti murume, for what? For what? Alright, I think imani zvingatibatsira kuti imbotiudza a brief history of zvinoitika kuchando kwenyuko. Varume mabasa anonetsa kuwana here than vakadzi? I cannot speak for everyone. But inini zvandinoona ndezvekuti I've lived in a few countries. This is actually my fourth. So, zvandakaona zvinoitika pama-social media and just the interaction yevanhu. America, handina hangu nyanya upamba kuti ndizive kuti makarekta yavanhu ari. But vanonakidzwa drama handisandambonyanya uroona hangu paFacebook ririko. Australia, it's kind of quiet and nyatsoziya hangu. Pana mukoma masimba ndo vanongoita drama ravo vari one. No, Mama Matimba ndovaziva ndinyanyo kwatera because times avanoya nendiri busy. Sometimes he speaks sense. I think he does speak sense. Vanozongoti obvious character yawo munhu vemasketch andifunga kuti vambori serious unongochikoti vanoseka seka. But you know that kind of thing. But +44 ndo yachiridza. Yeah, +44 yazodai. +44 amenoti mweyo nzvimbo here. But sure varume kunoko vanenge vanoti fake wana nekuti I cannot speak for every lady. Inini hangu handina hangu trouble. Kusatoda. But sa iwo in your case varume havanetsi kuwana unongowana chero murume paunotofamba vese varume vazere. Asi tinoonawo vamwe vachiita sokuti varume vanotinetsei kuwana ikoko kuchando. Kunokuka haungotore. It depends what you want. Kana uchida kuroorwa unotoita mabvine magokora kuna mati. Kana uchingoda anokwenya pavava vazere vakazara. But anoroora chaicho kuti unyatsoti family genuine blah blah blah. Yeah, you might struggle a little bit. But wekuti unongoti pawanzwawo kuti panapa ndakwenyunda ndoda munhu anondikwenyawo musana. Aiwa, easy. Saka kuvarume vose vatinoona vari kuno nyaya I think ngatiimboichinja iyi direction. Varume vese vatinoona vanobva kuno vari kuchandoko vari kuroora vanani? Kana vasingaroori vanhu kumusha kwavo vari kuroora vanani? Can I repeat that? Sis Melly. Tikukunzwa. Matichi question yenyanda. Ndati inini varume vakawanda variko vakawanda toziva vari pama-social media pavari kuchandoko. Saka vakaroora vanani? Ndo pandiri kuda kuhwisisa ini kana muchiti kwai varume vekungo vanogoda zvokukwenya vachidarika ivo vanobva kunoko vanodawo vakadzi anditika vanoroora vakadzi vekupi vekunana Nigeria here vekunana Ghana here varungu here zvinofamba sei? You know what, I'm not please musakangana defect yekuti zvoni handisi kuti vese but vanoti shupeki one. Most men that I know within my circle inini andinoziva, I don't know about others, I'm not speaking for everyone, corrections are welcome, but ndeyekuti vanotoopta kuti naiwa hatina kunzwisa wati vanoopta kuti chii? Ashaya kunoko wati kunonyenga
kusara kuZimbabwe voita zvekuda vekuzotorora variko vomunza kuno many that I know ozoitawo vamwe vanororo varungu ozoitawo vamwe vanororo mamaresi but obviously the fact yekuti vanhu vanochoka uchiti paFacebook hakuna varume kuUK vanetsa kuwana varume vanetsa nechihure makatombozvitaura wanimi Mrs. Melly hakusi kunyepa. Some people struggle finding partners and well, it depends what you're looking for and what kind of person you are. Kana uriwo isusu wechechi, utombogara iyo naye zvara iyo izvi. Nekuti hapana waunoona murandarume anokuti go achigonyera pamwe achimirira iwewe. Saka izvozvi muri kutodudza kuti mune zvara so venini? Aiwa zvara mune zvara so? Zvara handina hangu kana noha zvara handina izvi ndakasodzinga kudhara tikatowanawo vamwewo vanozivawo zvaunenge vachiita unoshandawo saka alright. Saka fact yenyu ndeyekuti mimi one munhu hadi kushanda akaregera mubasa kuti anzi ndoda kufikisa iwe ndindire kubasa indiri pamba ende mataura imwe fact yekuti point yekuti munhu anenge achitoenda tese kumashifti saka indadzoka kubva kushifti chenge takaneta tese saka iye murume ngauye abikewo awachewo saka ini mubvunzo wangu wokupedzisira kwamuri ndewekuti mubvunzo wangu ndewekuti pamunozo let's say zvazoitika kuti madzoka enyu kuno kumusha kunoku magara mose enyu hamuna kudzingana mazodzoka kuno kumusha kunoku mose madzoka kuno kumusha mose kunoku kuno kwane mitemo yekoka yekuti varume tinovapfugamira mutona chakadai izvozvi handimoona agodla agosiya ndiro patebhuru apa coffee table saka munozozvigona here munozozvigona here like I said when you're in roles ndotosvigona kumusha ndotosvika ndipepeta bag because that's what's there. You cannot go and impose mentality in Europe. You know? Hey? I don't mean queen, you know? But yeah, ndiri kuZimbabwe ndinotopfugama ndakasvika ikoko nyangwe daita chichese ndopfugama kutomugezesa maoko kupakura kuita sei zvese izvozvo because we are in Zimbabwe that's the culture. Zvino hapasi trick here kuti let's say muri kugara mose kuUK manje hapasi trick here kuti muri kugara mose kuUK kana apinda mubaba unomurasira sadza kudai so ongotora wodya obvisa ndiro yake muri monosvikira kana mauya kuAfrica kuzoshanya kunoko obupfugamira hapasi ipo pano confuse varume vakawanda here ipapo kuti kuUK uku iwe unondikandira sadza kunoko wakuda kundipfugamira hapasi ipo pari kuva confuse here varume UK, it depends what type of job you do, but when you're diaspora, they are busy. Most people work. Automborina time yekumukandira sadza racho kumuti ngauri kufida bhuki kudai so. People work avarari musi wavamuka. People work crazy hours. Vanhu vanoshanda handidi kunyembera. So even if mukati kukandira sadza, sometimes I'm not even there to cook the sadza. Do you get it? Munhu anokwanisa kuita 2 weeks muchipinda mumba muchiti mwapinda makuseni nekupesana padhoo kudai or even a month muchiti ndeipi munhu achimhanyira kumorning shift mumwe achimhanyira kushift yake muchingopesana muchidaro wese kana pane child care. Oh my god. So ndo panopinda iyaya yekuti kana mukadawo kutaura kuti ndibatsirewo ona do what you can at least budisawo mabhini at least do what no munhu anenge akagara paTV achiona inonziko yemasports asingaperi aya anongoonekwa iwo uchitenderera nemba yedu wopedza munhu complains you don't give me time. Where do I get the time? Wotadza kudzinga murume pakadaro unodzinga woti aiwa because the stress can be too much on one person. It involves one. But there are other stories that I've heard that I'm not going to say because this is not my story. Vamwe vanoto abuse war because some women take advantage. Some stories are genuine, but I think majority is just yekuti vatadza kuadjusta. Ne culture wise yekuti varume obviously kana ungone basa riri right kuZimbabwe wazosvika kunoku you have to start and you fail to adjust. You know pride.
sometimes. Saka inino, I've got my own personality and my own patience and mirire jojo. I mean, life, corona every day. You know, and you're waiting for one husband for what? Being miserable. No. Hey. Of course it's cruel. It's cruel. Of course it's cruel. Kudzinga munhu. Audzinge munhu. Unompo notice ucha inda funga zvakadai. Talk. Don't put someone out. That is abuse and I don't condone it. Talk. You know, but asingati veife pamaive kuno kuafrica imi amakagara kumba murume achishanda hamuna kumbodzingwa imi makuchishanda iko zvino kunyika kwakwini uko mapuwa maprivileges akawanda makuti chifamba vedu ngatitewo fema inini baba vaishanda nditi the fact chekuti I didn't work was his choice akati no my mama those years it was, but aisvika mumba makaita sei I don't expect him to clean the house, at least cook. Varume vese vanogona kubika, munhu wese akamboita bachura unongobika izvozvo zvinoshata izvozvo, at least you made an effort. Cook, do what you can, put the dishes in the dishwasher, load your dishwasher. You can't even do that. Isawo laundry machine izvigeze wapedza woisa mudryer. You can't even do that. You do you understand where? So at the end of the day, that pressure. Apa vana vamwe vada homework, maybe vamwe 3 kids in school run, maybe you know someone is just stuck on TV. Kana uti ninge akamfonera anotobuda. Just kutorine time nai. Konti baba zve vanenge vari pa news pa current affairs ndi baba vemba. Musoro wemba kana ai. Aiwa, Sis Melly, you can read news on your phone. Muna anenge akabata phone ati scroll up a phone at the same time watching TV. What is that? You know when someone is being idle for a reason. You know, I put up with a lot. I think that's why one day ndakati and of course he didn't expect it. Akati we are talking on this year, you know, a few people were involved in I'm not going back, and you guys, you know, it's hard. That's why because you put us in a situation yekuti nyangwe Jesu anakumboedzwa mwedzi yakadaro itori nani desert ya Jesu ya unosangana nezvimwe zvekuti unoti nai Mwari, who did I offend in my previous life, you know? Ini regai senya kubvunza mubvunzo nokuti kuita mwenzo ataka vakadze ku UK asi zvamuri kuti mimi zvinhu izvi zvimunozenya kuita too much Moses or too much pressure ndio zvamaingorarama muri kuno ku Africa. Yava too much pressure nokuti makwira ndege asi kana makwira iyo fly Emirates mava Kuchando ya pressure. Sinelli, let me tell you, do you know this saying Yekuti, there is no hurry in Africa. Have you ever heard it? I used to just saying, sure, there is no hurry in Africa. I had Muskanabas. People have made. The pressure is not too much, and you've got family around. You know, we are that kind of family. You know, come and shoulder me. You have someone there. But here, you have no one. I'm coming from, I cannot go into detail with everything. Not there, but you stay in hospital for a few days, and then and within that, a short time you nurse your baby, and you have to go back to work. And you don't even feel comfortable to leave your baby with that man because there is no hurry in Africa, zero pressure. You know? So that kind of pressure. And this could endorse, there are so many women I've got friends. They do for their husbands and how they shoulder. I cannot. I'll die bitter. I'll die bitter because I cannot put up with this. Maona. Saka zvinosiana vamwe vanofanisawo. Vamwe isusu takazoyengerwa zvotikanziramba murume timwe wawa utori nani.
makanyengerwa here kune munhu anonyengerwa here zera renyasikana munhu aita imba yakamisa imba yake yoga mozonyengerwa here adona kola right inini regai tidzidze ndikudodzidzawo inosana moenda kuchando ndikuitira kuti kana kuchando ndoendawo kuchandoka ndinenge ndoziva kuti zvinofamba sei inosana moenda kuchando because nyaya iyi kai yakaipa regai tifonere vamwe varoda kupindawo vanga vari paraini because nyaya yacho iyi hai vakadzi vanenge they seem to be agreeing on everything zviri kutaurwa nakoda padapa makadiko sisi aiwa tiri nani makabhusura we aiwa ndakabhusura ini gore charo ndichisvika munomu chakaitika manje inini makesi ini ndakarorwa kane murume kuzimbabwe pandakauya kuno wedzerai volume bijana so wedzerai volume yei pafoni penyu bijana wedzerai volume pafoni penyu ya zvanani ini ndakauya kuno kuna kemienda ndine murume kuzimbabwe kwandandabva naye kuzimbabwe anga asiri ake wechidiki kana kuti anga ari older than me but takatobva tese kuzimbabwe takatoroora naye everything ndakasvika kuno kumedi ndakaita kunge ndichapenga in 1 year nemunhu uyu saka kuamerica zviri kuofu futu isina chikoti zviri kufoufawo inga zvakaipa meli ndakaita kunge ndichapenga nezimunhu iri unoziva chihure chacho kana huku haisvike apa ndine mucheto unoziva endeni ndichingosvika kunoku ndakangosvika handina kugara pame munhu ndakasvika ndatoone imba yanda ndakatumira mari nditori kuzimbabwe pakatsvagwa imba in everything saka ndakasvika ndichigara mumba mangu then ndakanga ndakonectwawo iye manje akanga atanga according to our arrangement ndakamuti iwe wechitanga kuenda unosetla unogadzirisa kuti tiuye tidii tiwane magariro tisingazogara mudzimba dzevanhu tatine tumari twedu kuzimbabwe ini ndaishanda iyi aishanda ndasvika kunoku medi ndikatotumira nekamari kekutenga kamotikari medi kekuti tisvikewo tiwane chekufambisa amai mwana waiti kupinda mumotikari maita kunge mafamba mbudzi kana kiti bvudzi revarungu mumasitsu wati naivetwe munoita kunge mochengeta mhuka muno chihure chacho like pane kafantasi kaike kavanobva nako kumusha kekuda kudheta varungu kana kuda kudheta maamericani hambenoti zvinombodiwo kangori nekaya kakafantasi kekuti mablack american vanenge vachitoona aina angela bassett mukati meupenyu hwake anenge akutozviona aina nicole kidman mukati meupenyu hwake amai ndakapinda bhizi apa ndairuka unoziva ndakangosvika nekushanda because imwe shamwari yangu ari kunoku andakamboposta ndichiti akanditambira uyo angatondirongera ndatorilainiwa apo pandikuruka because kuzimbabwe ndairuka musoro nekugadzira musoro ndaimuka kuseni na6 nemucheche ndichimuka kuseni 6 am ndichiita maappointments ebvudza used to make money zvaiita manje aitora mari yacho anzi mari iyo ihende chise chii kubhengi muno because inini ndasati ndakubvumirwa kuvhura zvinhu saka aipinda nemunyatsi ende kwanga kusiri kupuza ndaitiraya kuti imba yangu imire ndichimupa mari iyoyo kwakaenda mari iyoyo for the first few months handizivi meli munhu uyu is just like literally kuda kuti ndichitsvagawo basa repanze manje ada kundirambe ndishandira kumba kuti akwanise kuramba achibuda achinoita tumadhiriti kwake pazvakazoitawo manje kuti ndichida ndine shunguwo dzekushandawo kunze zvinoita vamwe ndazowanawo kamaitire ekuita kuti ndiwane basa ndatsvagirwa basa guess what munhu akanditsvagira the first job anga asingangodhila nemaamericani chete mazimba anga arimo mucommunity airara nemurume uyu ndisati ndauya the first couple of months dzaakauya iwe zvakati zvatanga kubuda unoita kunge uchaita heart attack dzimwe nguva vanhu vanotiona so wofunga kuti tine bitterness yes part of it is bitterness yekuti dzimwe nguva vanhu ava they treat you like shit to the point yekuti you will never forgive certain people when you look at them in life ini ndosanga ndakati zvangu inini regai ndibva ndangochinja hangu magiya ndiite zvimwe nditiraye zvimwe ndione zvinondiitira the bitterness that we carry around because of these certain ones vamwe vacho they are actually really good guys. This guy ndakatsvaga basa meli ndakatsvaga basa ikoti ndakabatsirwa kutsvaga basa the first job randandawana kuhotel achibva aziva kuti ndane way yekuti ndiwane basa ndobva azvibloka bva anditsvagira basa pabasa paaishanda iye because aichengera futi anditsvagira basa pabasa paaishanda iye richibva raita webva ndati afaini tinoenda kubasa kumwe chete tozipota achisiya mwana vababysita tichingofamba tese at least motikari teishandisa hwana chaiti my expenses but mashifts aisiyana taiswitcha zvichifamba meli ndakatanga kufind out kuti baba ava
vanga vachimhanyisa every floor pataishanda pane sihomi papapo vanga vaine maamerican saka maamerican haana masecrets. But mira ndikubvunze ipapo, mira ndikubvunze pamanga muri back kuno kuAfrica kunoko chihure ichi chinokuti chihure chingo munhu angofumi mangwana chingoti aenda kune imwe nyika ndakura anga asingahuri here ari kuZimbabwe. Ndakagara naye. I was only married to this guy for 2 years. Ndakagara naro kuZimbabwe uko. Okay. Rume rainyepa iroro. Like the guy was a pathological liar. Aikuita kuti ufile kunga ndiwe wega mukati meupenyu. Okay. So kuZimbabwe yanga iri new love. Pamanga mazodai kulove yanga yoendawo ichinja magia. Ndaigara ndakarwa nevanhu kuZimbabwe, ndaigara ndakamitsana netusikana kuZimbabwe. All right. Okay, yeah. Saka Background. ndinotangira kuno, but kuno zvakabva zvaita kunge paputiswa remweya wechina. He was everywhere. Dai kuri kuti ukudhila nemunhu 1 kana kuti hure rechi2 kana kuti 3. Unenge uchidhila like several many different people, and zvaanenge achiita manje anenge achienda achinotaura kuti chimukadzi ichi chinondishusha, I want her to go, ndoda kuti achibva panapa haasi kuenda, wozozvinzwa manje apa unenge ini free pass yekuti imimi kana zviri kuremera izvi panapa rwai pasi because loveness agara anozvishandirwa makandibata ndiri bhoko harare saka ikona kuda kuita kunge zvinoti tatangira kunoko saka it got really bad when ini ndotaurawo futi ndo problem rega yakuti kana ndatanga ndinyarari manje amba ndamuti kani iwewe munhu ngatisiyane izvedu. It was almost a year in hand unoziva ndakamboita stress, unoziva ndakaonda kuita kamuti kudai izvi kuita kastiki muchiona kudai izvi varume vanoondesa kana wasvika kunenge wada munhu matiti kugarisana uchida mhuri yako kuti ishande. Ndikati aiwa ibva henyu pano nyaya dziya dzese dzakurudunuka manje ndichimubvunza manje kuda kumubvunza zvinhu murume uyu ndikati one day ndakangoti my dear guy either you leave because izvi zvashaitisha. Murume akatanga kunditira hasha unoziva kuenda kukicheni kunotora banga hamheta aida kuzviita sei kutanga kurova madziro. Ndikashedza mapurisa ndikati ngabude muno, ndakamushedzera mapurisa idzi unomudibhinya rinenge richibora madziro emuno muAmerica kurova madziro nechibhakera munhu kupinda rwoko mumadziro nehasha dzekuti wandibvunzirei chihure changu ende changa chiri chihure chiri pachena ino. Eventually ndakangoti one day ndakangomuka one day kwakwidza mbanangorongedza mabhegi angu because ndandine family kuno kuDC. Vanangorongedza mabhegi angu after ndazonyatomubata red handed manje and apa ndandasangana nezvakawanda Melly. I actually found out kuti before I left Zimbabwe this guy had a girlfriend angari wekuZimbabwe aigara kuno ndiye akatonyanyoupressure kuti uya tichitaura nyaya yekuAmerica indiri kufunga kuti tisi tiri kuronga mhuri yedu. Angatori negirlfriend yanga itori kuno kwanga akaenda kwacho akatombosvika kugara negirlfriend iyoyo for the months dzandaifunga kuti ari kugara neshamwari yake akanyepa achibva kuno kwakuina anatete kuti ndakuenda kuNebraska kune hama kune shamwari yangu atindiuye aigara negirlfriend only to find out ende mudzimu kana ichingokutungamirira inotungamirira takadhumana muclass takuita maCNA abva asimuka bva ndamuziva kobva ndazonomudhonza pasaidi ndikati aiwa kawa ikona uda kutinyebera ndimika imi makatomboya mumba mangu kuHarare tobva tazomushedza munhu kuuya kuita kuzungaira muparking lot kushaya zvekuita because that incident he never expected kuti ingaitika. Handinamborwa nemukadzini takatozopedza totowirirana zvekuti ndakanetsana naye. After that I just went 2 days later I packed my bags ndakangobuda mumba miri nemasuitcase 2 nemwana wangu badakwira ndege tenga ticket bandauya kuno kuDC and that was it. Vanonesa kana vauya kuno musaone vakadzi vazhinji vanoita maperformance avanoita dzimwe dzacho ibitterness dzatinofamba nadzo mukati meupenyu that we never let go. All right, but ndida kubvunzawo imi makamiririra nzvimbo yeAmerica kwamunogara kwamboyawo +44 imi makamiririrawo kwenyu kwamuri kuAmerica uko kwenyu varume vanonetsa here kana kuti varume ingori izigo? Kuno vakadzi ndo vanototinetsei kupfuura varume kuno kumeli kuno kunomboitika madhirama iwe kungoti zvedu kuno kuti zvedu zvinongogumira kuno but makore apfuura kunomboitika madhirama ekuti unonakirwa iwe. Saka varume ndo vakatowanda ikoko haushayi murume zvachose zvoti hauna nidhe kutransporta chimurume kubva kuno kuAfrica uchienda nacho kunetsa kwekuti kuvashaya here zvokuti unoreva kunetsa kwekuti kushayika zvekushayikwa sezvikuita kuUK kavanononga chero kunovhugwa mabhero evarume ka kuUK vanhu vachinononga ikoko variko
variko vacho, but problem yandakaita manje nemazimba handi unoona situation yangu yegore riya unodanana nemuzimba unenge uchidanana nemunhu anyopora kwese akavapedza vese munomu nevakadzi vevanhu anenge vakarohwa munomu chinhu. Saka ukadanana nemuzimba munomu your chances are urikusangana nevanhu vese vakatombonyoporiwa nemunhu. Saka ini ndakazongozviaccepta hangu kuti nini handidi zvokupota ndisangana nevanhu vese vari kuziva kuti chinhu chiri umu chakaora sei chakamira sei. Variko, and because they are so few kudaro izvo unodanana nemunhu aunodanana naye anenge akanaka. They are at an advantage yekuti vakadzi vacho they want zvedu zvokutanzi vakadzi tichiri kuda vakadzi varume vekuafrica. So your chances of running into a guy who is Zimbabwean who has not done a million of these women around here are very few. Saka ini ndakati handida hangu ndakabva ndangozvirega ipo paya pamashure angu paya ndakabva ndaguma, because that's the chance. The only chance I tried was that situation yegore rakapera pambera. Ndakabva ndangozoona kuti aiwa unosimudzana nezvinhu just because uda kuroorwa nemunhu wekumusha kweyoyo vemunhu havasi vanhu vanoroora. Because ndine mwana wangu izvo so akauya muna December kwenyu kokoko. Munoziva kuti chi akasangana nemukomana uyu muna paFacebook ipapa paFacebook akasangana muna August. Mukomana naye akati itama muamerican kwenyu kokoko muamerican chaichai kwete kuno muamerican chaichai zvikanzi itama pepa ndobva angotomubatsira zvikanzi ameno zvaingo achingofambira zvakati kuti mama ndiri kuita mapepa ekuda kuenda kuAmerica akati iwe visa riwani kwemhani zvikanzi andingozama sezvinei ndobva awana mapepa izvo ariko akutogara nemuamerican ikoko atori kwenyu koko haana kana 4 months wakudo nditomona achienda kubasa akatondifonera achiti ndiri kumbobatabata ndiri pano akarogwa nemuamerican izvozvi uri kwekoko. ndozvandotaura kuti vanhu just resort to any good man for a husband, because chinoitika ndechekuti ivove kunoku vachoka rimwe dzungura vanoita pavanouya kunoku kamedi nderekuti vanenge vachida kutraya kubatanidza mapepa. Saka vanofunga kuti zvingori nyore Zimbabwe furnitures votanga kumhanya nawo muamerican. By the time you know vaakumhanya ne5, 6, 7 of them vari kutsvaga kuti mapepa riite, and hariite zvekumhanya because maamerican aya they know vasati vaita even kana murida kuita mapepa muri mukadzi nemurume makabva kuZimbabwe munofanirwa kutaurirana mowirirana, but the truth is mobva maziva kuti bepa racho haribudi zvekumhanya kuine mukadzi akamirira kuti muchazodzoka moita marriage yenyu, because kana maamerican aya wamuroora anenge akutoda kuitwa mukadzi maresponsibilities ake mumba make ende they are very lazy vazhinji vacho unenge wakufanirwa kubhadhira mabills. Saka literally kana aroora munhu yekutaitirwe bepa iroro richagona kutora forever. Amen, vanhu havazi kuti bepa haringobuda zvekumhanya because panogona kunge paine macriminal backgrounds and stuff zvinoafecta kuti mapepa iwaya asafambe zvekumhanya. Munogona kupedza 6-7 years chaiko bepa risati rabuda kuti muchinyatsoita life yenyu. Saka varume ava mostly men vanouya kuno kuvaina excuse yekuti ndoda kutsvaga munhu wemapepa, and kana watoitirwa izvozvo wotoziva kuti merit yafa because hazvibudi zvekumhanya. Like right now zvinhu zvakunetsa it's not easy. Saka most of them vanopinda muchihure nenyaya yekuda kuti hanzi inini ndo yanga iri situation kumba kwangu yekuti hanzi ndotsvaga munhu wemapepa. Saka kana iwe uchitsvaka munhu wemapepa ini ndotsvakawo tochiita mapepa todzoka mumba tese taane mapepa. But iwe unofanirwa wanga wakamumirira usingashandi uri kumba wakamirira kuti zvake zviite, ende kuno kwakanakira kuti unongobatanidza ukatanga kuzvishandirwa you can make your money kana usina hako unoita tumari twako. Zvino kana wambobatwa neseri kwerwoko kudaro izvo unozomurespecta sei munhu ipapo kana zvinhu zvaakutinakisa ipapo yo. Saka nyaya iyi iri kwese. Saka imi varume kuZimbabwe imbofonaiwo tinzwai, haikona kungoperera macomments. Ndiri kuona macomments enyu varume pamuchingopopota fonai muzvidefend because vakadzi vataura kuti hanzi 1 muri abusive kana vasvika kunze uko, 2 chihure munenge makuta kunge maona Mwari kunyenga maamericans kunyenga zvichemberezo zvirungu kuengland uko kana mainda vatemerwa muchinyenga vakadzi kuda kuita kunge muchinyenga vakadzi kunge kuno kuAfrica kuno kwakuna zvichemberezo zvirungu munenge makuda kuita kunge ndimi unese antika. Ndosaka muchizodzingirwa mapurisa muchidanirwa mapurisa muchidzingwa mudzimba. Saka imi varume regai kungopopota mumacomments umu fonai tihwe nyaya yenyu ngavafone. ini ndakatoinda happy nezvidhara zvangu zvechikuru izvi zvine ma10, 15 years older chikakunetsa kana chanyanyisa kunetsa kana chakatemberesa uchibvisa mazina uchadzila nazvo havamboshushi futi. To be honest you have a meaningful conversation nemunhu ari kukunzwisisa. At least ndakatoona kuti kuita munhu anotaura newe parevel rababa wako rekuti unenge muchiita conversation ine musoro achitombokorekta iwewe zvitori nani because vedava they know everything.
haumudzi chinhu. But aiwa sisingatimbotaura panyaya yekuti 52 chidhara chine 50 chinenge chichagona here kunyatsososonya kutonyatsolambaswa zvigara inga zvidhara zvine nharo zvekuamerica asi zvinodlawo vana hamene kwanzi chii hamene vana pfumbura wati kukogo because tichiti kuda zvapera basa zveisu kana zvakuma50 nechangu icho ndinotolambaswa kusvikira mwoyo wamira kuti ngo ndinotombone time yekuti ndatora break kubasa ndiri kuuya ndobva ndati baba vaya vakuuya veduwe ndinozorora here ndo izvozvo zvachiizvizvo saka musanyeperwe vanhu vanonyepa kungoda kustereotype zina unenge wangosanganawo ane maproblems ake iwe aiwa matibatsira kuziva atlesi tikuita tidzidzawo vari kuno africa vasinambovhera vakaenda kuchando kuti tizo zvinofamba sei because chiwa nyaya iyi paakaiva neziro ndakati kwenyaya yacho inofamba seiko zvinhu zvozvo zvinombofamba seiko hanzi teed nemunhu wechirume aiwazve ina ndikued iwe ndiwo unofona handitika iwe ndiwo unofona kumirira umwe varume ava vakadzi vari kumirira umwe wakadzi handiti rutende ari kumirira america kune amirira uk amene umwe ari kufonawo pafoni dziri ngopinda apa kuti ari kufona akamirira kupi handizivi but musati mirai vari kufona munhu wechirume mirai ndikubvunzai last question sati mainda munhu bombo iri rekusvika runonyinga kwenyu kuamerica iri asi raibva gokwe uyo atorine maproblems ano mushurugwi zvake anobva kwamutare kweduko but ameno angatorine mapersonal problems ake kubvira ari mwana mudika akakura nawo asina nyaya yacho its a long story tikazoda ngatizoii for another day alright ngatimbozvisiyai zvakadaro but munhu iwawo rabishi chaiyo rabishi anyway iwewe meri tisati ndabva panapa wakandibloka kuakaunti yako imwe yaya ubva wanondianibloka because ani ipi yameri mails ndinongokuona padiaries apa meno maonera ndinokuita kweindokuona iwana orit handinambokubloka orit nichatarisa aiwa muri munhu kwaye mazuvano muri munhu kwaye zvisingaiti zvokuti I'm liking the new rutendo aiwa ndokuunblocka inichingopedza pano mazuvano muri munhu bho zvokuti du tikaiti mboonawo madhirama evamwe isi timbogara kure nemadhirama anyway bvudzi rakanaka iro aiwa maita basa mupiwe bvudzi renyu kune uya aiwa ndinokuunblocka ishuwa sorry aiwa maita basa regai timbowa murume afona uyo ari kungofona regai timbowa murume uyu maprogram ari kunaka anditika regai timbonzwa murume uyo ari kufona uyu hello kola aizve kola ndiri kukudavira iwo kola hello ehe makadiko wedzerai volume taurisai kola taurisai kola makadiko takukunzwai ii makadzingwe makakandigwa bhegi panze aiwa panapa panotyisa asi kundurwa saka unongoda kungoundurwaona manje aiwa hapaundugwi munhu pano munongotaurawo pfungwa dzenyu kana makadzingwa kodza kuti makadzingigwei imi kupa makanga maenda kuchando kwamuri kumakadzingigwei imi zvenyu zvakafamba sei makadzingwe aiwa handina kudzingwa asi ndina bhurungu akadzingigwei kwai anga achishupa anga achinetsa asi chokwadi chiripo ndechekuti mudzimai angakuta kaukoto pichana ichatsvaikwa aiwa saka imimi ndimi kola musada kuti kwai muna bhuru wenyu ingotaurai chokwadi kuti mudzimai wenyu akaita upombwe makanga mufungira kuti mudzimai waita upombwe mukamudzinga mukazotaurai chokwadi kola taurai nyaya akaonekwa achipomba kuchande ikokoko kola hello kola vari kuita seiko reta kufanisa vamwe vachizofonavo hello kola aizvi vakomana right mirai timirire vafoni
aiwa kola ndiwo kwai mudzimai wangu ndivo kola mudzimai wavo kanga vofungira kuti mudzimai opomba vakadzinga mudzimai hapana kumboti kwanzi chichichichi mudzimai akanga ndinoziva vanhu hakuna ndimi kola mirai tivafonere bheki ndokuti zvozvo zviiti havangatisiki kola hello amusanyarare zvikana muti ndati kola ndini henyu makanga mufungi taurai nyaya yacho chii chakaitika kola ko zvinozofamba sei kuti mambobva kuno Kuchando mose kana kuti mambogara mose mozofunga kuti mukadzi ari kuhura zviri kufamba zvaifamba sei chii chakaitika aiwa Sis Melly handichagone kutaura papai nemhaka yei hamuchagone kutaura kola vadropa hamene kuti vaita sei regai titorei wapo hello kola hello muri sei kola muri sei kola varume vari kufona imbomirai varume kufona chimbomirai imbomirai varume vari kufona ikona nani stop imbomirai handei kola taurai inyu tinzwi makadzingwawo here taurai tiri kunzwa taurai ngatiignore zviroya zviri pa2 vakadzi ve+44 kekeke unzwa let's say you have a call vanotokunyinga you have a call vanotokunyenga iwewe ivo ndo vane mutemo yacho vane yacho because what they actually want is basically right. They look at you and think that you can provide. They think you've got money. They think that you are that type of a man they can see on telly. Yeah. So by the time they realize Kudzinga, like I say, it's too late for them. Okay. Because murikutaroti mimi muri Kuchando kwamunenge muri kana muchigara nemukadzi wacho kuZimbabwe munoendawo kubasa here muchitobatsirawo here mumaduties emumba muchitobatsira muchitodii zvototi zvese zvinenge zvichitofaya musingatouri saka munozodzingigwei muchidanidzigwa mapurisa munozodzingirwa chii kana muchibatsira That's what I'm saying to you. It comes in two parts here. As a man, for myself to speak on being a man, yeah, you have to be a man enough to understand that you don't have to be abusive. Yeah, do not abuse your woman. Yeah, simple period. I need it. Do not do that. No problem. Because of the way our culture has put things on the table. You know, that's not right. Those are the video cards here. But it's a rebel. Because they're tired of it. They're not being given enough respect. They're not being given enough attention. They're not being given enough time. Failures. Zoda uda chikaya zoda nzuri baba pamba zazishande kuno. Ndona. Unuga la amba wabo ziribo. Boss I asha kulamba sta ziribo. Chanoza mkazi will give you life. A woman will turn your house into a home. Vakadzi uno ndochokwacha da kuti muzive izvozvo. Musafunga kuti vanopenga vakadzi vedu kuti kana vachitikana kwa vanyenga vanokuramba. Vanotoziva something.
That's another reason. Dawa defender, but tuma uri tuma slay kuni tumetua tu tika kanungoda mari cheti. Chizana upenyo wa rapana. Tuma slay plus 44. My God, akana kuwacha webu pepe. But waka chena baka ura arumboze ote murumano bari kwa say chinondi imba kanoda iPhone 11 kanoda Jesus aranoda. We get tired, man. Yeah, man, we get tired because we have to work. Yeah, I can tell you a lot of that I know who are hardworking people, but whatever cuts, Jesus Christ, you'll be sorry. Kwa imimi alright ngati ngaitite so iwo une mkadzi wako une family yako antika yatena a home a house into a home anti konengo chatsvaga slay queen unengo chamudini You have a car. Right. Zvinoitika ndizvo so kana munhu wangogara une shavire chihure nyange wakabva kuzimbabwe yakumuungana kana kuamerica kana kupika rinokutevera. You understand? Chihure ishavi ndirika and also ukaona munhu anoda kukuhurira ka because pane zvawaita iwewe you have to question it. Those amjona kuti vakadzi ka vakaziva kuti murume wangu arara nemwe mukadzi anorova mukadzi. Why uri kurova mukadzi uyu enda kujimu dumbu ripere iwewe. Saka muri kuti sisi kana muri kukurudzira here kuti kana chengeta zikamati varume taziva kuti varume vedu vanyenga munhu tinove vakadzi. Dzingai munhu ngaabude panze, munhu ngaarove pasi. Okay. But hakuna kudzinga munhu uchiziva kuti unomuda. Ndopumwe problem yamuri kuita vakadzi manje kuti you chase these men away. Anerika wamudzinga paipai anodana nemurungu wake panze apa murungu wewe obva amugeza obva yazomupolisha omutengera kana mota omuita twese chocho anerika wakumuona manje wada kumutanga api pinda kukuda get away iwe. Hanzi get away hanzi musadzinge varume venyu kana muchiziva kuti muchiri kuvada tauranai mumba because umwe chihure rinenge richavi but kamutikanzi chihure chavi topembedza here chihure ichi chichikwanzi kune chavire chihure vakomana topembedza here zvinhu izvi. No, chihure ishavi. Let me tell you one thing. Chihure ishavi. That's the honest truth. But if you honestly know kuti murume wako haasi hure and you want to be that woman you're gonna use your financial status to validate your bullshit, listen, you're an asshole. Okay. Asshole. Unorwara nebrain because your value as a woman pambaga ndosakaunzwa vakuru vakanzi mushamukadzi uchinonzi mushamukadzi inyaya yekuti iwewe you have to know what uchazvara vana. You're going to be the bearer. Murume akakwana chete anokurespecta. Murume chaiye akakwana anokurespecta because anoziva kuti mukadzi uyu ndichaita umwana musikana ndakabereka ona amai ndinanzvadzi, you know. I can stand up for so many brothers here right now because taneta nokutaurwa marara panapa kuudza kuti hey varume ku plus 444 vakazodai here varume kuZimbabwe bullshit. Vakadzi vezimbabwe vacho mahure mahure anonzi ivo vakadzi vekumusha ivo vamazimba enyu vamunoti mazimba musafunga kuti Sis Melly mazimba yellow collar. I'm telling you. Saka chinozoita kuti vakadzi vazohura vachii naikola ngatimbobvunza ione mukadzi wako uri kumunyatsa kumulambasta chaizvo chaizvo mumba uri kunyatsa kumupa makumutsosonya chaizvo chaizvo chinozoita kuti abude kunze kunohura chii mari stonye naibhadhare maZimbabwe andiri ndozi kuna vasikana ndotoziya nene kuti ari komuna musi Monday komuna Tuesday ari komuna musi komana mabasa kwela vari kubreka chiko chiri kuitika apa naivedu tichida kudohwawo kuti vakadzi kwaimhanisa nechichoki apa ndapo ndadzoka
That's okay. So basically what happened and community activities. Vamwe vane coronavirus because coronavirus has kumbosarudza kuti ukaona mukadzi wako iwe ukaroora iwewe mukadzi wako abvisira mari nemombe zvese hauna chikwereti enda unotora chenji yako iwe enda una mundaraunda mudhara ndoda mari yangu saka vakadzi vekudiaspora vazhinji vacho zvinova kumboda mari pane keshi chete chera nometa nemurume wake pane keshi chete anotongozvitsokonyedzerawo ipapo vakadzi vekudiaspora havasi vese sisime kune vari kubowa muzimbabwe apangada vari kuchema vakadzi vakanaka vakadzi vanonzi good women vakasangana nemapenzi evarume kuti anozvindikitwa mupe vana anotorwa mari yese mari achirohwa achita sei achibirwa achita sei andidya that's abusive ukaona uri munhu murume kuti une mukadzi anoshanda achikuchengetera vana uri muzukuru wasatani ndautora chikwadi varume tsika dzenyu dzodzodzoka inini pane vanhu ndakatoteya ndatombozvindikitisa kuno ndatomboisa kana kumboisa pavhaisi because tsika dzavo dzekura vakadzi aiwa ipapo my brothers we are wrong imi kola makaroora here imi ipapo cheche aiwa ina asati zvangu saka muri kungotaura zvinhu zvamunoona henyu zvokuti mukadzi wamuchatowana chete anenge ari munenge muchitomubata sakwini chaiye ende ndikuona kwini chaiye vasikana saka vanhu vari kukanda macv kupi Sis Melly, let me tell you something. I don't know a story. Man, who's there about me? In dream one, I'm a miracle baby. I'm a miracle baby. I'm going to struggle to bring me up. She struggled on her own. And Mona. That's why I'm very passionate about Nyaza so. I love my mother to bits. So, kana ndikaona mai vangu vachabuswa inini adidika semuno mukomana kuti munhu murume zvese zvondibata ono I've seen it in my family, I've seen it with my friends, I've seen it pa social nyaya but kuti I'm different as a man I have to stand up for myself and be different komanje ndopamunobva mawanaka inini varume vari perfect kudai so ndopamunobva mawanaka mukadzi benzi rinenge richitokonyayisa rutendo ravhines moita sei ipapo mai ndo pane problem sisimo ndosaka vamwesati tane shungu zoda kumhanya kunokandwa pakitchen unokandwa pakitchen ndaukapusa ndionoreswa mapoto mbaukweda zokutamba nakadzi +44 iye akagara zvake apa achiona istanders achiona kardashians uchizvibika iyoyo kune mumwe munhu ataura point yekuti anzi kutobva tise takaneta kubasa kuuk saka ngatibatsiranei iwo uchibikawo nchibikawo tichidaro zvichifamba saka iwo haudi kubika kana uchinge waroora right chinonzi kubatsirana chii tibatsire chinzwisisa alright iwo kana uchiti wakaneta ndoenda kubatsiro nekuneta torara tese ipapo kana iwo uchiti you're going to work inoenda kubasa if you say you love me I said I love you ndo 50-50 amunochemera iyaya akanondoza kuti wakaneta just because wabva kubasa because kana nandiri pamba ka ini kana nandiri padheni ka it means ndaita basa repamba you understand ndachitsvaira ukasvika makatsvairwa zakuti pana ndarova huvha ukasvika ndiro dzakasuka ndasuka ndiro ukasvika toilet yakachenoza ndairase ndagezesa zve toilet ndambokuudza iri kati nyaya imwe iri kunedza nyaya yemari andimoona because inini toilet handibhadharo kugeza toilet bhadharo kutsvaira mumba pandiri kuitira iweyo because ndokuda ndiki saka iwo wazoenda kubasa wazoita nesi nhasi wazoita amene zvaunoita unoshande wada kuti tonge nini aiwa ndosaka muchizotidzinga ka vamwe vanenge isu mune makutiudza kuti hapuseke ini ndakazokunza kuno ega saka wada ndezi ndiwakandunza kuno but usandijairire isino netiketi yekuti nekuti wakandiunza kuno usauda kundijairira get away man
Kola vakatotsama guys havasi kutobuda sina basa. Kola vakatotsama hanzi get away. Get away. This is mama says. Sorry, they almost down, but it's just for now. Saka imimi semunhu ari single kola masivi vako vasikana vavo vari single vari kudawo murume wekunyatsodzikama kuti vanyatsobata saqueen because imimi munenge mune rudo rwose imi masivi ari kukandwa kupi handiva kuziva kuti ndanakuti vamwe vachinokutoona hangu apa kuti tokoseka hangu nechemoya. I'm laughing on silent. Ndaona masivi. Saka voenda here kuna voindepi? You have a car. Kola adona. All right, regai tichitora. Vanongoya kuinbox kwenyu. All right. Saka that means tochivaudza idu zvoti munhu ari kutaura pafoni apa ndiani kuti vati vauye kuinbox vazoisa vaCV vazoapply ikoko. Letadzidza mazimba chinhu pano. Kuti yesu tisiri kuchema nyekuti varume vakadai vakadzi vakadai ukaona you actually making the same mistake yakaitwa nemaparents edu iyoyo ukaona uchirova mukadzi vamberi pevana vako hauna chaukugona andika especially kune vana vakomana vanototi kana mudhara achirova mhomzi vanofa ndozviri right vasikana vakaona mhomzi vachirova mudhara kuti ndozviri right you know because vakadzi vanorova varume vaiveka muri mboko dzevanhu bozi munofira mahara waona muri masika kudzosereka don't think kuti akapusa kwapaizwa ukaswera waivawo nemusoro ninge zvezvo kuti unonzi munogona kurova izvezvo hamugona kurova imi vanoshandisa mitemo munyika muno Sis Melly editen tichiri palive ndine mwekola kana tingapedza ubva wafona pane umwe munhu aripo ndosaka ndiri kudrop handiti alright upedza inyenzva mutemo wekuno chawakanakira unoprotecta vakadzi for a very good reason and I love but manje ava vanodya sadza vanobva vafunga kuti tazvikunikidza zvino vanoita kupachura havachaziva pekugumira alright saka right vasikana vese kuti maCV tokanda kupika hanzi nacheripoki munokanda kwandiri cheripoki hanzi nacheri asi nini munhu ari kutaura kola apa kanditendezi arts handika saka imi munongoenda kuinbox kwatendezi arts monovhetiwa koko monoguguliwa masettings ikoko kuti aiwa ini munhu ngauye mbune ngauye wo munhu ngauye woga alright saka moenda kuinbox kwatendezi arts monoguguliwa moga feafea ikokoko moonekwa kuti munokodzera here kuti mungaite muroora wamai vani vatendezi arts because itendezi arts unobatsira harovi mukadzi une rudo gose haabuse hanimaona asi moziva kuti tendezi arts unoisa makumbo pasofa achiona news iwo chibika zvezvo kuti kwaheye toita 50-50 hakuna kwatendezi arts hakuna izvozvo saka vari kuisa maCV moisa maCV muchiziva kuti ndochigame chacho handitika right thank you hanzvadzi thank you very much my hanzvadzi thank you nekuuyawo necontribution yenyu pano alright iripo ava vamboti havachakwanisi kutaura vadzoka futi ava zvakaoma vamboti hamukwanisi kutaura madzoka futi kola hello hello Hi, indeed. Hi, Sister Boza, Spitz, Palapala, my lovely. How are you doing? Are you okay? Yes, I'm good. And how are you, Vuka? No, I'm very, very, very well. And doing the right, thanks for the program. You're doing absolutely well. May the wonderful Lord bless you. Thank you. Now the issue piece of Sis Melly, and I just want to agree tell this about for manja. Inzwa ramba wakadaro ramba uri papa pala indibati ndi impindure because ndingatorohwa panapa rega ndimudaire hello Eddie mushe maita 2 makolas pane 2 vanhu vechirume uri pane rimwe foni pane umwe saka chirega titange newe utaure nyaya yako kana unogona kuzondibata bheki ende unogona kuzondifonera bheki alright chirega ndokubata bheki kana uyu kola achinge adonha ndokufonera bheki varume vakadzi hokoroi
Right, enderera komberi Vuka. No, I was going to say thank you very much, Sis Melly. What I've noticed is in the United Kingdom, pane mhando dzevarume too. Kune varume vanosenza, Sis Melly, I don't want to lie to you. There are men who are so much focused. It depends my circles are famba now. I remember, most of the time, a person like me, I want to speak for myself. I think each week sometimes I work 7 days and sometimes I even work 24 hours, and people ask, how do you do it? It's one of those things that if you understand that you are a man, you are a true hunter in your family, and also you are the provider for your family, and there is no reason why you should not go to work for your family, for your wife, and for your children. And then mambo maseko atinosangana nawo anditeka ndakazoona vamwe kuti vanongoswera vari kumhamba vari kubhora nyaya kuti wangofondera munhu unonzi dzanozideipi nhasi kumbira kupi ende sengisama yapadhuzeka unotiza kuti anenge kuchi maclub so I think sometimes you have to choose your circles correctly. Who do you want to go around with? If I want to increase my earning potential, therefore I have to work hard for my family. And also what I've noticed is the gap between varume vanosenza nenyoka rikukura zvingamboite. And I can tell you one thing, I've also seen with Makadzi, and behind each and every successful man, there is a woman behind. Kuna Makadzi, Zimbabweans, Makachangamuka, and I can surely tell you some of the Zimbabwean women I've come across who are very intelligent, who are hardworking as well. Manu Kudzinga, Varume, watched all pictures, Shaman, one got to my K agents. Ipo panapa I want to say my K agents panap, and they're making lots of money. Murume and Mukadzi, they are all working, they're collaborating harmoniously together to make sure that they increase their earning potential. So I personally think there is something that might be going wrong. And hold on, Vuka, hold on. Toda kuti ndizokanganawo mubvunzo wangu usati wanyanya kutaura unotaurisaka saka unonga kutofunga kutaura zvinhu zve-MDC panapa, right? Ndira ndimbokubvunza, nyaya haisi nyaya yapakuti haisi nyaya yekuprovidha chete mukadzi mumba andichika, right? For instance, you wataura on your case, you said you are a hardworking man, right? You provide for your family andichika, you try by all means kuti unoita one shift in after the other kuti uprovide the family yako andichika, but tiri kuzobvunza mai Vuka Zimbabwe, auna here mumba unobatsirawo here kunyenga runyengo guru ziso rako iri riri pana mai Vuka here chete, kana kuti ziso rako iri kumba izi kune fire vakabata foni kuda haitobatiwi ine zvipande hobo because issue haisi panyaya yekusapota chete, issue iri pakasiyana. Iwo alright unochengeta mhuri yako, unoshanda, unopa kopa runyengo apa. Sis Melly, let me help you understand. You just remember we are Africans and Africans do I need to say my Africans? I need to say apani video and akaona yeta Nigerian. Men, we are naturally polygamous. It doesn't necessarily mean that comment section high voka, high. Sometimes you don't high just but the truth and the reality of the matter is and this is what I want to encourage most men. There is a possibility however, what is more important is and once again, if you are focused in any Vuka rega kuzvambarira pamusoro pemubvunzo arega kuzvambara pamusoro pemubvunzo sangana nemubvunzo wangu ndati aiwa mira usada kundivhara indati iwo you are hard working man, unosapota mhuri yako handika mhuri yako inodya ichiguta, unoshanda kubasa zvisha tinozviona, unoita madouble shifts and what not. Panyaya yekunyenga apa tikabvunza mai Vuka izvozvi, foni yako iri clean here iwe? Uri murume kuti unosiya foni isina password paside apa here? Madam achibaya ngatitaure, let's talk about you. Iwe unoshanda wacho iwewe kuti mai Vuka izvozvi right natoekwa kubvunza vangatotudza here kuti izvozvi ndanetsa ndinotofunga kutodzinga mushurugu yeyumba mangu because kusapota ndosapotwa chaizvo, asi runyengo andatambura nababa ivava. Loveness wamunzwa ataura kuti murume aenda kubasa andika aibatsira, asi nyaya yanga iri pakunyenga
andiona ndoyapakati aiwa kaina ndikazozvikwanisi saka iwe ndiri kuti pakunyenga apa tiri tovhunzawo maivhuka izvozvi kuti nai maivhuka vanoti aiwa chokwadi ini ndigere uya atonyenga atodai usanitaura zvotanzikwa here is in African men is in their DNA kuti kunyenga hapana kasvika zvakanyogwa izvozvo izvo. Sis Melly, thank you very much for clarifying. It's not like I missed your point. I missed the question. Usada kudoja bullet. Usada kudoja bullet. Sangana ne bullet. Regeza sangana ne mubvunzo. Vuka anyenge, but vuka kashinja anonyengwa. Kwazi vuka anyengi, vuka ndi anonyengwa. Asi vuka ederanderako. I'm really sorry. I have to apologize. I'm really sorry. I had to say this because Sis Melly Vamambounza, and I apologize. I know I'm not a very handsome looking man, but all I'm saying is UK kune jara vedwe the numbers are not zvakanaka. Varume tine varume, the ratio is almost 1:2, 1:3. Masingle mothers akawandisa, my sisters very interested in our women vakawandisa still to a point whereby utimowa unotonzwa watsitsi kuti nayo kumana kuve kuNigeria vadiwa yavati batsiro kana vekuMalawi kana vekuGhana even vekuSouth Africa vacho vari kutinetseka. The number as we speak right now vakadzi that highly I'm always focused on what I do. My vocal phone is purely because I'm involved in a lot of things. Ndine zvinhu zvakawanda zvandinoita dzimongwa zvandaimbooita zvemusangano dzimongwa zvandaiita zvemacharity nezvakadaro and I have to accept it sometimes ndinoreceive messages mamwe anga very in writing ekuti ndototya kuti nai makomana phone yangu ikaputwa vakaona phone inodirwa mafuta anobhoila. So some of the messages I don't even entertain, I delete them straight away. So I'm really sorry, Kudzinga. That's the situation, and I don't know why do you have to go personal when the Vunza is really personal sources. Right? No, they know. No, listen. There's a reason why I asked this question, right? There is a reason, guys. Kuna watu tukubuda aiwa. Pata wana factors tupano kuti wani murume ashandi, antika anogona kuva chishanda kana kuti asachi uhura, kana kuti murume anogona kuve achi uhura, antimaona asinga uhuri, asasinga shandi. Saka tunakubata kwese vuka why there's a reason why I ask this because I want you to clarify so that you can aripo munhu wakanyenga mukati antika abaziva kuti iwe watomuramba pamene you focus on your wife only kana pasina wapana kana aripo I want my vuka to be happy kumba kwavo antika nemurume wavo. That's the reason why I ask this question. Kana aripo wakanyenga mcomment section waramba pano antika vuka anyengi ndi muno nyenga vuka mai vuka ba enjoy marriage yavo nemurume wavo kumba kwavo. That's why I ask this question kuti iwe personal hande mberi ndine hangu vaningina kana pane angachida vaningina vakanaka chaizvo. And I think what I want to my ending point chandoda kungopedza nacho panapa Sis Melly ndechekuti I want to encourage my Zimbabwean brothers. Let's treat our Zimbabwean ladies well. They are gold, they are diamonds, they are very hard. I compare vakadzi kune dzimwe nyika zinotava manyika dzachinaka unongoona kuti vakadzi vedu you are just so special. I think you deserve to be treated well. Vanorova vakadzi siyanai nazvo, and varume vasiri kusenza vari kunetseka. There's lots of groups. If you want, I can actually invite you. I can post them on my page. Varume vari in engineering, nursing, who are starting businesses and they're increasing their earning potential. I think that is exactly what we need to get ourselves involved. We've got people who are involved in charities. We've got people who are involved in music. I think we need to get there. They are focused about making money. I'm preaching to myself as I speak to you right now. I'm preaching to myself. And I'm looking for an opportunity. This year, ndikutengesa murume magejo mapretsi zvipeneti mbeu dzerepi covo tsunga matomatis. It's purely because I want to be focused. I want to increase my earning potential. With that, Sis Melly, thank you very much. May the wonderful Lord bless you. But next time muzandibvunze direct pasop. aiwa ndotobvudza vuka because I want tichida kutotikwira kana kuchida kudidi kuti ati maivuka vafare kumba kuvanakirwe tugadzirisa nyika. Remember, we are fixing the country.
saka musikana arimo mukomeni kana aripo wakambonyenga achatoya chikudira faya kuti saka wandiramba paruzhinji handika iye he zvobva zvapera maivhuka Let me make it clear here kuti maivhuka hakuna vari kuinbox umu hakuna vari mumacomment section kana varimo vari mumacomment section vanga vachitarisira kuzouya paperapa please musauye nekuti maivhuka wane mafriends akawanda anoteerera izvo pamwe vati maivhuka vatotumirwa live already and also pamwe maivhuka vakatoteerera izvo ndogona kusvika takatobatirwa demo chero saka please vhuka kana mune zvamuda kutaura kuti tivake nyika come talk to me about it but zviri zverula izvi zvekubatisa zvekuiti ndokumbira mundiregerere vedu mupei malavhu nemalikes vhuka mupei malavhu nemalikes guys this is exactly ndo zvatiri kutozama kuti vatigadzirise nyika mupei malavhu nemalikes miedzo iriko zvayo miedzo yeizve miedzo iriko kunze pane zvimwe zvekuti unoti there's one thing that's very difficult I have to tell you even in the Bible the one man literally had to run away from a woman saka sometimes tinotogara takatopfeka running shoes purely because kunze uku ayachisa tikuqambelana banga ukuthi abafasi bachisa ngenye indlela bye Sis Melly bye vhuka vhuka aiwa guys sinoda kuti marriage dzevanhu ngadzimire handika mudzimba umu ngamufariwe handika marelationships evanhu kana waziva kuti pane umwe munhu aripo respecta munhu aripo siya munhu nemunhu wake inaotsvaka wako asina handika indaotsvaka wako asina kana paitawo munhu anenge asinawo waita wake ane munhu wake siya ane munhu wake ane marriage yake siya handika zvedu zvokuti titonyeperana kumagroups uko titi kwanzi murume munhu ndiye anozodai anozoita wako asina vazere variko tsvaka wako tinomira newe panewo umwe apa ibva siyira aripo period togadzisa nyika musakanganwe 2020 toda kugadzisa nyika tida kutsvaga mushonga wekorona tigotsvaga futi mushonga wekuti varume havachanyengi right uyu ari kufona wemanje ed10 ndiye anga atanga panapa rega nditange ndatega ed10 first ndiye atanga panapa titange taita zvaed10 panapa kola hello kola hello makadi yenyu kwesimen tiripo makadi zvenyu kola ini ndauya kuzotsigira zviri kutaurwa nekutaura kuti zviri kutaurwa zvimwe ndezvekunyepa imi Sis Melly kai musanyeperwe nevarume varume vakawanda munyika munomu vakauya vachishanda ka tinoverenga zvigunhu vanhu vanongosenza ma1 day 2 days and remember kuti pakauya vanhu kunoku vamwe vakawanda ka vanga vari manesi vakasvikowana mabasa vakadhonza varume kubva vamwe vakatosvika tumaclub twavo handisi kutaura kuti nevarume vanga vasingaende kumabasa dzimba vakadzi ndo vari kubasa ende Sis Melly kana uchienda ku12 hour shift ukabuda unozodzoka kumba manheru kuma8 saka zuva rese kana riri pambira wakakwidza ndege kubva kuzimbabwe anenge achihura kubva kuseka manheru paunodzoka one haana kutombobika zvavataurwa ndanzi culture yedu yevanhu varume ava vakasvikonetsa kusvikochinja kuno vapinda nyika yeengland vakanetseka kuchinja because system yekunoku ka handingati ini ndabva kubata ku12 hour shift wasipera wakagara pamba ndosvikotanga ndini kubudisa nyama mufriji ndosvikotanga ndini kubika ndokupa chikafu wapedza izvozvo ndakutoina ndajutire umai futi kudenga uku asi iwe wasipera wakagara pamba panapa vamunonzwa varume vakutaura kuti hanzi kuno kune shoteji yevarume hakuna shoteji yevarume kunoku asi kuti vakadzi havachatoraredza kutora nonsense kuna mukadzi anobva akatera achinyenga murume kuti hanzi ndoda kunyenga murume uyu unless kana uri pfambi hako yes of course variko vanoita zvechipfambi zvekunyenga vanhu but I don't think kuti kune population yavakadzi vakawanda munyika muno vanosikerombanyisa varume vovatsvaga ende vakadzi vakawanda kuno kuti they are business minded vane mhuri dzavakasiya kutsvaka ana amai ana baba vosikera vachisikerombanyisa kutsvaga kuti toda kunyengwa nanhingeni and wanti ukaisa musoro wako into work as well you don't have time for men you have time for yourself and your life hapana munhu asikade munhu ugara naye companionship yes it's needed munhu wese anoda munhu anenge ainaye muchidanana muchiita twinhu twenu but haungati uri kufanira kushanda munhu ari busy kuenda kunohura
ndozvavanodzingirwa kusaenda kubasa, kusada kushanda, 1 kusada kuprovider, 2 nekuti unobva kubasa munhu wakanoita ushikovhura dho usvikona munhu akarara nemunhu unomukandira zvinhu zvake panze to get out. I'm busy working hard. Kunogwa kunofanana kuti kunotorwa bhachi woisa pacheya wobuda unopinda kuna 4th street wodzoka wotenderera mutaundi mese wozoenda kubasa kusara 5 minutes wosotora bhachi woenda kumba. Manager, cleaner, anybody ari kushanda anotofanira kunge achitowanikwa pabasa ari 12 hour shift aripo. Hapana munhu asingambofa akanzi zvona kana uchisenza kana unotofanira kunge uchitoripoti toti this includes everybody. Hazvina basa basa rakaita sei munhu wese munomu whether uri kusenza 12 hour shift pawangopindira pabasa zvatopera. Varume ka musazvipe mbiri yekuti kune shortage yevarume, kune varume hopo, asi kuti chinonetsa ndechekuti kuti usangane nemunhu ari kuziva zvaari kuda ndozviri kunetsa. Nekuti vakaona tona mentality yekupotara kuti kudzo kune vakadzi vari kuti mhanyisa, vari kumhanyisai pamwe vanenge vachikuda mashort time yes of course vari kumhanyisai, but munhu ari kuda lifetime thing amhanyise munhu wangosangana naye panzapa ungosvikira achitenderedzana naye kumhanyisa kuti kuda kutonomhanya kunobata nini. It's not like that. Zvataurwa zverespect zvezvekuti respectai vakadzi, respect your wife and the wife respect your husband as well. Nyika ine inonzanzi ine mhepo yekuti vanhu vanorambana, hakuna mhepo ine munyika munomu, asi kuti isusu vanhu ndisi tega tinokonzeresa maproblems iwayo. Munenge makabva kumba kwako makajaira kupfugamirwa muchipiwa dishi, zvaive zvekuti unenge waswera housewife pamwe wanga usingaende kubatsa kuzimbabwe wopfugama wopa munhu dishi wopedza vanezvinoregesa baba chiuyai mudye, baba ndakumirai, baba chiitai zvenyu. Paunozotadza kuti unoresta nguva when do you rest? Uchichinja sanike munomu mune maplaystation, mune machannel kai munhu anenge achichinja from channel to channel akagara tina zvaari kuita. Zvataurwa kuti yes, men and women are starting businesses, they are doing things, they are going far. If you two of you want to do things, you will. Mabuda panze uko varume maenda kunosvika mapati maona vakadzi vakakunya magaro nemajimu, mabva matorwa moyo, mabva makanganwa kuti mune vana vari kumba nevakadzi. Ndo problem yamuinayo. Kana kuine vakadziwo vari kuzviita vari kudanana nevarume ivo vaine varume mudzimba dzavo. Yes, like what you said, kuti what is the main problem? Inozoita kuti mukadzi wako abude mumba anotsvaga mumwe murume. Because kana iwe uri kusatisfya mukadzi wako ende wakagara nemukadzi wako muchiwirirana sezvichifamba, where is the problem? You are there to build your homestead yenyu kuti inake, vanhu munge muine properties dzenyu muine zvese. Varume ka don't musafunga kuti muri kudzingirwa chimwe chinhu mudzimba. It's laziness and sometimes kuti nyaya yeviolence iyo yekuti anzi mukadzi akanga anetsa ndomurova inini handimbofa ndakaregedza kumurova. Unorova mwana womumwe munhu unenge uchimurova kuti wakanzi nani, whether atadza to what extent you have no right whatsoever yekusumudza ruoko rwako kurova mwana womumwe munhu. Hauna kodzero. Vanhu tauriranai ufunge zvawaitanda usvifarira, or you can just go out, get some fresh air, come back, mumwe wako anenge akula down. Shamwari, inini what you did I don't like it. True. Mutaurirana mudzidzisana. Because nyaya yekubaisa kuti pesa makudaidzirana mapurisa pane vana maapa social services, vana vapa registry kunzi kuba kwanhinge kunogara kuchibandanwa nenyaya yekuti somebody doesn't want to control their own matempers avo, vanoramba vachirwa makurambanirana nezvinhu zvisina nebasa rese, vana vakusafa. It's so hard, especially kana ukazopedzera a single parent uchichengeta vana just because murume abuda nenyaya yekuti hasiri wanzwisisana newe, iwo mukadzi wabuda hausiri wanzwisisana nemurume. Kana vanhu ini chinondinetsa chinhu one thing, Sis Melly, chinondinetsa. Why is it kana makanyengana muchidanana muchiwirirana muchitaurirana kuti we want to have 3 kids and then tozitemba yedu tozodaidadai, kana mana vana vachona munenge makutadza kuwirirana makunetsana makuramba navana ve vakusaradza hanhire vasina baba naamai vari pamutete. Why? I think it's a topic. I think it's a topic that we should bring as well another day. Why is it that most men are not supporting their kids? Why are they not paying maintenance after the breakup? Because at the end of the day, mukanzwisisana mungofa makaita involvement yemapurisa nesocial munyika muno social services and inotargeta vana mukazitarisa kuti vana masocial workers kana pene masocial workers panapa they know maissues akafanana nevanhu kuzimbabwe vava vanoyasvika mazoro vanatorai vana chichi, they do not go kuvana vari kuputa mbanje vachiita sei macomplex cases vana macases enyu, because imemi you are professional people,
it's either baba vanoenda kubasa zvinosedza basa ravo reunesi kana kuti dokta kana kuti ticha kana kuti chii amaiwo vanoita basa ravo rechakati kana kuti chii but ishu yenyu iripo ndeyekuti ende mazimbabwenzi vane system yekudhonzerana ka ivo vanhu vechirumara chimwe chinhu futi chamunorambirwa nevakadzi ndechekuhodha mota siyai system yekuhodha zvimotikari zvamunongotenga muchichida kutumira kuafrica kuti zviswera zvakazara padzimba eya zvimahonda fiti zvizere kuzimbabwe ko zviri kubva kuuk aiwa kwete mahonda fit mahonda fit abve kuno kuzimbabwe kuno vanozadza kuseru azviuye a typical examples of people that I know men vanotenga mabenz varume kuzimbabwe da benz BMW ndo motikari dzavo zviswa kubackyard uku zvopedzisira zvati gwachata zvisina kuenda kuafrica because motikari kana yatengwa ichada futi kuzoendeswa zimbabwe ichada kuzokliwa ichada kunosvika kumba igositwa sei anenge asisina mari iyoyo pamwe mukadzi ndiye ari kunyanyowana mari anenge angowana kuenda kutenga motikari ndawana motikari akuendesa kumusha akuti iende kumba ndo zvimwe zvinhu zviri kunetsa futi kuti vanhu vazopedzisira vakudhonzerana vachirambana saka anenge achiendesa chimota ichi ndoda kubvunza anenge achiendesa chimota ichi asina kuvaka asina pekugara webva akavaka o haana kuvaka varume vane system yekuda mota zviri mavari sekuda kunoita vakadzi hembe nefoni nemavhudzi aya vakadzi voisisu tinodawo zvekuchena kazvekuti ndazowana gogo yangu ndaitazisei nekuti kicheni yangu yakamira sei namazilaunji yangu nemulaunji mangu weni chinja maketeni majuvhesi ndevemota vanonozviwana zvimotikari bvonzo ndaona benzi haanotoendesa kumusha atenga chibenzi chabva chagara panze apa chiendaika kushifti pamwe anongosenza 2 days haana mari yekuiendesa motikari tonipa mari uye toti aiwaka motikari ndeyenyu makatenga kaiendesa ikameka kuafrica kwacho saka yekuda motikari ikaivarumeka saka kona hold on are you saying kuti varume vachitumira zvimota izvi ngwenchere zvamuri kutaura izvi kuzimbabwe uku vanenge vanitarisire kuti vachazobva kuchando vachinogara kuafrica here kana kuti zviri kutumirwa vanhu variko kuafrica kana kuti chii chinenge chiitika man iyoyo answer iyoyo ndoda vanhu vechirume because I just don't understand it kuti why people have got that last year motikari dzavasine yekuti iwo kagara kunoenda kumusha for 1 week 2 weeks asi unoda kuendesa motikari 4-5 kumba vamwe zveshuwa zvavo vamwe vanenge vachienda kunoita business because vamwe vanoita business but vakawanda vachona vazhinji varume vakahodha dzimota ipo pajekerere patiri panapa vakahodha dzimotikari dzezisina kwadzakaenda they will not come out and tell us probably but varipo vakadzitenga motikari vachiisa kumabackyard kuti ndatenga benzi ndawana bm for nothing mochitanga kunetsana nenyaya dzefinance and nyaya yefinance is the main top issue yoteererwa nenyaya yekunyenga financial issues dzekuti mukadzi anenge achisenza and remember kuti vanosenza varume vacho vanoita ma2 days vamwe ma1 day vamwe ma3 days they don't end like women in this country we work hard takagara tichingoshanda kubva kana kumba taisenza zvaitozivikanwa nzi pamba paamainhingi abva kuti upinde pageti pachishayiniswa kubva kugeti kunosvika kukicheni amainhingi vanoenda kusouth africa amainhingi vanosenza ndidirector wecompany amainhingi ndichichi because murume pamwe zvaanenge achiita anenge aine mari yachona but mari yake ichiperera kumagirlfriend nekuti mentality yavanongofunga kuti yes we are men we are entitled to polygamy no you are not there is no way where it says you are entitled to polygamy no why wanyenga mukadzi wani waenda kunomira pajekerere vanhu 500 this is the woman that I want to die with in my whole entire life and then after that wagara wakutida kunonyenga mukadzi why handina pandinombofa ndakambozviona pazvakanyorwa kuti murume ane entitlement yekuti aite polygamy and vana vanopedzisira vadeprive futi just because of that because haungazombofa wakapanafu yaunopa kumukadzi wekutanga uchaipa futi kumukadzi wechitu uchaipa kumukadzi we3 wechi4 vanhu vaiita system iyoyo mapostori aiabvisa vana achitora vana ivo varume vava futi vanotaura kuti varume vashoma vanoita basa rekuabvisa vana vachitora vana vachivaita nzi ndaroteswa ndanzi ndirote ndizotora mwana wainzi ndanzi yemukadzi wangu ndo varume vanouya futi vachitaura ndiri vakadzi mentality iyoyo ndinoshaya kuti inobva kupi because there are men who are in this country vari muno muuk muno vasina vakadzi vakatogara vakatoti inini I'm given up I don't want to marry again or I don't want to be in a relationship kwete vakadzi vakatogarawo vakati inini I've given up I don't want to be in a relationship
kwete varume vane vakadzi vari kunonyenga vakadzi vane varume saka shortage yacho iri papi? I don't get the shortage kuti iri papi because uyewo uri kuenda kunonyenga mukadzi akarohwa gari saka shortage yenyu iri papi? Madii kutsvaga nevarume vari kuenda kunonyenga varume muno mavari kurambirwa nyaya kunonyenga varwere anenge achichengeta mapenzi iwaya emunomai vane malearning disabilities vari masupport workers varume stop that takuverengai takuenda kujeri nenyaya yekunyenga zvibva vachiva muri kusiya mudzimba dzenyu muine vakadzi kuti mudzimba muri kuenda kunonyenga vakadzi zvirema kumabasa why? Kola vaya vakagadzirira mapenzi ega varume, kola vaya vane dundu rakazara zvinhu zvavakasangana nazvo kuuk zvavari kuona kana kuti vakasangana nazvo amheno varume makateerera ndichikana ndikona muchikutaurwa no varume handisi kutaura kuti vanhu vese varume ndataura kuti kana ndati kune vanhu ngavanzwisise kune inoreve shona kana takuenda kuchirungu kune there is handauti vese varume variko varume vakanaka there are men who are here ndazvitaura before there are men who is for their families they are doing well with their wives they stick to their families they are doing great things vamwe vachienda kumachechi nevakadzi vavo vamwe vachienda kumatrips we see them going on holidays doing also with their wives but kozoitawo vamwe hatingafanane sega ani pezvona ungaisa mazai mubasket rimwe ihombe rimwe idiki rimwe rinonge rakaora munozopesana mautoti aiwa iri harina kunaka iri neyokupirira harina that same applies to us as human beings vanhu vakafanana nesu takangofanana kuti in all aspects of life we are different but what I'm only saying is varume vakuita basa rekubata mukuenda kunobata varwere imi ndiri kuklema kuti mukuteerwa muchimhanyiswa kudzoka asi vamwe venyu vari kuenda kunomhanyisa the vulnerable. Can you imagine kuti wapsirwa this girl at 35 years old when they look after her she doesn't have mental capacity iri right and need somebody to look after her somebody to assist her with cooking eating drinking hygiene needs and the next thing you do is wakurara naye. Can you imagine? Asi ndo varume vanenge vasiya vakadzi kudzimba imi kai varume hamusi vashoma makawanda zvekuti do siyanai nechihure batirai vakadzi kuchengeta vana batirai vakadzi mudzimba dzenyu kuvada emene acho zvataurwa nemukomana anonzi tenders acho yataura kuti varume idai vakadzi vakadzi idai varume venyu semadananiro amakaita kubvira day 1 kusvika nhasi ende muzive kuti pamberi pezvo zvamunoita zvinoda Mwari kana maona zvakunetsai batai bhaibheri munamatira nemuri 2 vanhu mumba menyu muite peace muwane upenyu hwokuti sure people will be looking at you and admiring you. Vanhu vanesi tinotaura kuti munozoti ukadanana nemurungu ari nani murungu iganda akangofanana nemunhu mutema varipo varungu vasina kumbokwana kune vamwe varungu vakutoti kutofungidzira unototi kana uri kubaba sokuchinzonzi my husband has done this you'll be shocked kuti nevarunguwo futi vanoitawo izvozvi varungu vanozviitawo futi izvozvi because at the end of the day that's what it is. But varume let me give them their own credit on their side. People might say I'm not giving credit varume yes they are there ndataura kuti varipo vamwe varume varikuita zvakanaka but kana kola asina kuzvinzwa wasvika pamwe ndisina kutaura but ndataura kuti inini varume variko vamwe varikuita zvakanaka varume vari kuchengeta vana vavo vanototafura nevana vavo vagoendesa vana vavo kumasports vagoendesa vana vavo kumatrips vagoita say yes there are men who are like that. I will never discredit those men who are there for their children and their families and their wives. I would just say kuti varume don't talk bad about women kuti vakadzi ava ndo vari kutidzinga mudzimba just because isusu takadai. The only thing that you should realize is kana muri mukadzi nemurume both of you should treat each other same. You should love each other the same. You shouldn't look down upon one another kuti inini I earn much because mukafungidzira futi Sis Melly kunoku varume vamwe vakauya kunoku remember kuti kumusha vanga vari mamanagers itai 1 minute mupedze pane pakuda kunakidza pano pane message yapinda pakuda kunakidza pano itaura yenyu madha because yandiri kutaura ndechekuti pakauya varume vamwe kunoko vanga vari mamanagers kuZimbabwe remember that vanga vari maposts kumba but things had changed and the wives came here first and then varume vakazouya saka on that note as well it's difficult for other men zvakavanetsa kuadjusta
company zveshuwa kuya kunokosvikodzwa zvekuita. It's very difficult to adjust. Sometimes it takes time, but some of the people who are here, they've been here for years. But all I can only say, all in all, is please let's Varume respectai vakadzi, respectai vana venyu, respectai Mwari, ityai Mwari mukati medzimba dzenyu. I hope kana paine zvandataura zvisingaite zvabata mumwe munhu achifungidza, because people have got their own opinions. I just take any opinion because munhu wese are entitled to their own opinion and they can say what they want, because at the end of the day, this is why we've got a platform like yours. Thank you so much, Spinelli. Thank you very much, Paula. Thanks, bye. Bye. Right. Oh, right. Pane munhu arida kufona pasenda message kuti ndakufona. Andinotera zvakawanda, but ndanchiti asati afona imbomi kola I know kuti mainly show yanga iri yenyu, but usati wafona rega ndifonere editeni yangu ranetsa apa, so that iwo paunozouya iwo unouya nenyaya yako uchita wrap up nyaya yako pekupedzisira. Anditika pane message yasenda apo kola achiti ndakufona. Right. Tinzwe ina ndiziviwo ina nditauri nyaya dzevanhu ivanotaura vege nyaya dzavo. Ko kana tafona mubva mabata mafoni ka maswera seiko? Hello, maswera sei? Maswera. Taswera. Bona ka program yenyu yashungurudza. Aiwa, yashungurudza asi makadzingwa. Yeah, aiwa inini hangu handinotora time sezviri ndogona iri kutambika because I'm sure pana vanhu vada kupinodi votaura. Inini the main thing chandora ngobata ndechekuti I think issue kuti vanhu kune vanhu vakauya nezvimadhara zvavakajaidza upenyu. Zvavakajaidza obviously nenyaya yeculture whatever, but vanhu vavaita zvavaivaitira vamvaita comfort that in their shoes. And we expect out more over atange kuita zvavarada kuita zvavada kuti zviitwe ivo uri kuona manje. I don't think ndofanira kuti vakadzi kana both sides dziri pane issues aripo, and both sides vofanira kungorespectana at the end of the day. Uona inyaya yekuti hanzi varume vari ngohura vakadzi vari ngodi haisiyo nyaya iri kunetsa waikera nyaya iri kunetsa ndei chitiudza nyaya iri kunetsa ndei chokwadi chaititi mira ndichidore pana vanhu pavari kusvika munoma nyaya yekurespectana iyi kai iri kuchinja. Kudhara uri kumusha ukoko murume anenge achingoti ndindofanira kunzi chibaba ndindiri pato vakadzi vosvika munomu voshangirawo hashamwari dzavo dzagarawo munomu dzaane makore ona zvikuitwa big musiyano. Mbona murume ari mukicheni uko ari kusuka-suka ari kusvika kumba kwakarutarira bhurazi vakagara pasofa. Kuzoti mutaurirana most communication ndoimba ka mutaurirana shamari ona so tuhasha kuti rimwe yekuti pamwe ndiwo uri kutambira kamari hozi pamwe ndiwo watanga kuya munomu wazonza murume wada pamusoro pemurume hazvishande. Ona hazvishande. Ingotaurirana zvakanaka baba amwana ka onaiwo zvandiri kuitawo 1 2 3 ko hamukwanisewo here kuti same both sides. Ona inyaya yengotaurirana, but inyaya yekuti waunza munhu wako asvika kunoku 2 minutes wada kutomumhanyisa wada kutomuyolokera wada kumuwachisa nehembe wada kumuitisa imwe hazvibude. Vanhu ngavangotaurirana bopo. Inyaya futi imborambe yekunzi varume kuzimbabwe ukatarira vanhu vari kumbirana vacho ndovanhu vaya vakaunza zvimadhara zvavo handifanira kuti zvimadhara, but vanhu vanga vajairira a certain way of living vari kumusha. Bona ukatarira iyo ndosuka ndoisa mune mawashing machine ayo ndoisa zvinhu ndobika haisi problem. But imwe issue inoitika futi nevakadzi handiti ndekuti watanga kuita zvinhu izvozvo munhu anodzirwa akuexpecta more.
Okay. Uri kuona manje. Hakusi kuti varume vakangogara. Hakusi kuti obviously kana kuine murume akagara pamba ari kushandirwa nemukadzi uri mbovhu. Ona pafair chaipo. Woti nyakuti kadzokera culture yedu yacho tisu providers. You the one who's meant to provide for your family. Very true. Anditi kana wada kuramba wakamira pachi. Chacho chibuda kaunofondoka uri kokubasa. Ona. Then hapana problem initi kakadzi ogara zvake padheni zvamama kaita muri kumusha kwacho. Anditi. But I think respect zvai muno kuyatsoti imwe shoma. Respect is like isina value. Nyanza kurespect and isina value, you know. Alright. Ko nyaya yekuti nai age 10 pane nyaya yekuti yanzi vakadzi vanonyengerwa neshamwari dzavo, vonyengerwa nemafriends to the extent yekuti unosvika pakuzokusungisa iwewe. Amene unoiona sei? Ndopaone uri dufu remukadzi ka. Kana uri mukadzi chayakakwana, kana uri mukadzi anditi ari kuda imba yake, you do the right things kuti imba yako irambe yakamira. Anditi uzi uyoyo ari kukufurira uyo hauzivo pamwe murume wake akamudyisa hukurutombo ende zviri kushanda. Ndadya hukurutombo rwacho irworwo rwakadyiswa blazo panext door hazvishande hazvibude. Ona plus varume takasiyana. Vamwe varume vari mautolerant that vavo. Saka ukaona uchifurirwawo dzako dzakadambuka, ukauya uchifurirwa uchibvuka dzako hadzina utikwesere. Ndizvozvo. Simba dzakasiyana mene. Okay. Saka kana in any case chama vakadzi venyu vaine mafriends avanenge vainawo pakaita zvinenge zvisingaiti musablame mafriends anditi. Don't blame friends. I didn't blame a friend. I don't blame friend. Ukaona munhu yanonyepa kuti ndakafurirwa kunyepa munhu yera ndokodwera kuti go hang, just go and hang. Ona kuti unobvuma kufurirwa how to run imba yako. Hakuna zvakadaro meni. Hakuna. Ona kana iwewe uine mwoyo wako unoziva zvinofarira mwoyo wako. You know how to approach mwoyo wako. Anditi. Taurira naye. I know, like I said, kana kune varume vamwe vanoomesa dzimba vanoti handite zvakati padheni. Muno munyika muno mukadzi wako achishanda. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Ona. But kana wewe mukadzi wewe uchiswera uri padheni then wewe ndobva zviri pariri vakadzi ndo vari kumhanya zvakutaura kuti varume hamudai. But wewe kana uchiswera padheni ndichibva kubasa ndowana hapana kana chinhu imwe ndotongojamuka. Ona. Ndizvozvo. But vanhu ngavangorespektana. Dzimba dzenyu munodziziva. Pamakanyengana makamuri mega. Munoziva chamakawirirana kuti mugare mese. Ona manje. Izvo kuda kuzoti hanzi varume kuZimbabwe zvanyanya. Ngozi varume kuZimbabwe aiwa hano. Nemewo vakadzi you have to mune contribution yamuri kuisa ipapo. Pakuti varume kuZimbabwe vacho vaite chimboko chamuri. There's a contribution from your side. True. Otherwise, vanhu ngogara taurira naye, you know, kumbiro yuti zvakanaka. Ukaona murume uchipopota waya munhu ayatsoka approach ogo. Chamarira. You know, utangenda naye. Ndasura chimanya kudaro. Wakapachi. But haukwasi murubatsiro here. Ndakaneta makumbo angu. Kana kamasaji makumba. Kumbo masaji. Powerful. But ngati varume hozei zvanyanya. Kana mwaoko adetso I'm sure it's a small percentage. I'm sure varume vanogara pamba vasingashandi. Very small percentage. Varume anosvika pamba achiti adibike. It's a very small percentage muno. Maonero angu ipatofa bodzimba dzevanhu. Bona. Right. But kana zvakuzoblow out of proportion zvinoita murume wese ari muUK. Zvozoita futi kunge mukadzi wese ari muUK ari kuhura ari kudana nemurume womunhu. Hazvisi. All right. Thank you very much, Eten, input yenyu. Thank you, Tatenda and Satenda. Thank you very much. Sure. Right. There's a caller that I'm waiting for. Caller, you can call now. Or send a message, but you are now ready to call.
can you please call now? I'm now waiting for your call. Can you please call? So fortunate enough iri kubata kwese kuvanhu kune kunyimu kuvarume nekuvakadzi handitika hanzi izvo communication is the best. Ngatitaurirane, hakuna munhu ani one chekutanga, hakuna chinhu chinonzi munhu anonyengerwa, hakuna zvinhu zvakadaro. Unenge wagara unganyengerwi kurana imba yako handitika imba yako ndiwakaivaka wega ndiwe unokwanisa kuidestroya wega handiti. So hanzi ndo zviripo andika right. So unfortunately I send a message but this phone yandiri kushandisa manje instead of gaitona kuti tingakwanise kuti one back yake kuti on this call, you don't phone on this phone, there is a number guys, don't call on this number, there is a number muripo guys. Mira indimpe number. Right. Nachimbompa number guys. At least nachimbompa number because I can phone panapa phone inova yakata, so I needed to call on the other phone. Right. I can phone panapa inova yakata, so I needed to call on the other phone. Right. Thank you Caroline. Yeah, zaku UK it's zanetsa it's. The guy teens gwe. Umaruti don't. Right. So we are waiting for another caller. Phone pa number atins gwinya yake. Actually ndo vangavari vakakuvaridzire show. Saka ndandichingomira kuti vachafona zvavo. Hansi Sis Melly, you never call me. Maita on murisei vakoma. Ndepyenyu. How are you, my lovely sister? I love you so much. Munorowa man. Munomborowa kuti ro. Kunge ameno kuti munenge muri kupi. All right. Hans, one thing I've learned from Venge, be careful who you bring around your husband. Very true, Prada Gucci. Very, very true. Actually, we tell you guys, Kutika, even munema friends enyu, until if we say to you, Kuti, don't have these so friends. My friends are there, most of them they are up to no good. Right? Can I write my friends enyu actually why? Cheat everything protect your family zenyu. Protect your loved ones, especially your husbands or your wives. Because if zamune msishamari guys, zakamirira kwenda kuma inbox wakangoziva kuti murume wako ndiningi. Avamudi mu inbox make. Avabude mu inbox nemurume wako vachitreya kutsvaga zvanenge vatsvaga ameno kuti vataura naye kana kutsvaga kuti vadiya ameno kuti vanenge vachizama kuti vaita sei. Saka kana mafunga yuti munoita mafriends amuri kuita, make sure kuti you keep your husband off the spotlight, because vanopinda mavhengerians pafair, vanopinda vane kufacebook vanopinda. Ndakupa number inga one. I gave you number Dara. Hello Ramai. Ndeipi? Mushe kanjani? Can you have 2 minutes? Pane munhu arifunga kufona apa manje. Can you please just 2 minutes and then you call? You drop. Yeah, definitely. Yeah. All I wanted to say was, what's that volume? Can you please up your our mothers, and so forth. It's what we are, who we are. If you look at other cultures like Nigerians, they still follow their culture. But when we come to the UK, we think money is more important than our culture, And then we emasculate our man by basically turning them into women, right? If you've got no communication within your household, and then you think because you're earning money, now you're better than the person who you came with. The dynamics are just the mindsets needs to change. And then in this country as well, men find it difficult to adjust than women. It's easier for a woman to get jobs sometimes than a man. And I just feel that maybe we need to go back and have people who teach us back our traditions. Because some people, right, they picked each other out from pubs, and you can't really make a life out of picking up a man from a pub, can you? So it's a matter of just changing your patterns and stopping to think that because you're earning more than a man, you're better than a man. Because a man will always be a man. I'm not lying about that, but yeah, true, very true. We just need to learn to respect.
strength than making our man part of work. I've seen some people who've been very disrespectful to their husbands, and I've seen some people, because of competition, they look at someone. I've heard someone saying to me, my friend has got this, so my husband is to buy my car and stuff. But that's very childish. You need to be content to your marriage, know why you're together, and no putting someone down. Because by the end of the day, if you love someone, you're supposed to be there for them forever, not just because you get to the UK, you go, okay, I've got to let this person go. That's not the vows you took. It's through sickness and health, through poverty and whatever, and richness. We forget those things. We don't take them seriously, because that's why marriages for Zimbabweans are bad. And then I heard it from Nigeria. Zimbabwean women go for Nigerian man because they think they've got money. If you give a Zimbabwean woman £100, she'll open her legs, apparently. Because they think a man does not give them. And then about the dynamics of our families, because most people have got kids and families back home, right? And that comes into challenges, because we want to support both families in Zimbabwe, so that nobody has issues and challenges within our marriage. We just need to sit down and talk about these things as we go, and find, you're good at that, Sis Melly. You could be able to discuss these challenges and how we can resolve them as we go forward. Because normally the dynamics are the same. We still got poverty in our home life. So someone will say, my mom needs money, my dad needs money, and then we still got high bills in the UK as well. It's not that men are lazy, but let me tell you something. In the UK, for jobs, sometimes a woman can work harder, because it's easy for a woman to be given a job, because as a black man, sometimes it's not that easy. And not every man can do care work. Not every man can do. Some people have got qualifications, and they want those jobs that they're qualified to do. But, so let's just be kind to our man and try to communicate them and steer them in the. There's no point of trying to put our man down, because I've heard Nigerian man saying a lot of bad things about Zimbabwean men, and I never enjoyed it. Next time we should do a program about Zimbabwean man and hygiene. That would be better interesting. Anyway, thank you. Okay. Hopefully you'll call. Thank you. All right. Thank you very much. All right. Bye. All right. Bye. Hello? Hi, Morisai. Did you write to Morisai? Bobo, Madi. Apana, this is Melly. Morisai. Mushe kanjani? Do you want my 2 cents? Yes, anditi mama ati muruda kufona pane imwe namba, saka ndavona soti maybe murutidza kupinda, ndosaka ndakufonera ine imwe namba. Okay, saka ndotaura here kwandi andisanda kutaura. Ewa, taurai zvenyu, mutoripo pamhepo. Okay, I think problem yatiri kuita is people. Ndeyekuti tiri kucompare nhamo dzedu dzatakada walk through. Right? Not every Zimbabwean man doesn't work hard. Not every Zimbabwean man anohura. Andiriga? But iwe wakaita experiences in life yekuti maybe wakasangana nevanhu 3 or 4 vakakuhurira. Yes, you've got the right to say varume vekuzimbabwe vese vanohura, because unenge usina kudanana nevarume vese. Right? Ndokwanisa kuudza kuti inini I'm a DJ, right? Ndinosangana nezvakawanda zvinoitwa nevakadzi, but handingati mukadzi wese wandaona ndo vandaisa in the same bracket. No. I think it's not nice kungoda kublame kuti varume kuzimbabwe they don't work, vanogara kuisa makumbo pamusoro petable. I don't drink, I don't smoke, right? So handisikazi kuti ndinozokwa in that group revanhu vanoisa makumbo ematables, because ndinge ndisikagari kumba kwako. Saka I think kana munhu achitaura ndanimbotaura about personal experience kuti ainini murume wangu anga asingatomboendi kana kubasaisa makumbo patable. Why? Then you have to ask your man. That's communication, right? And secondly, inini ndokwanisa kuzasimile kuti ndaona vakadzi more than 100 who are married, ukuthi mukaona muti mainingi vakaroorwa, but zvavanoita you won't even believe it. Murikuona? But I cannot tarnish vakadzi esakura kuti vanohura because ndaona vakadzi vakati vachihura, because
vakarorwa. No. And kuya kuEngland andidika yes kune vamwe zvakashamisa kunzi adana nemurungu yakaita as if is an achievement kuno umwe munhu which is quite okay. It's quite understandable kuti muupenyu pane zvekuti umwe anoshuwira kuti kudai ndazodanawo nemurungu kana kuti dai ndazoitawo katatu kwangu. Yes, kune vamwe kuti vakadana nevarungu vavo they are happily married anditika akuona rudo rwako rwane murungu wake rwasiyana nerwandaimupa inini se-ex husband yake muri kuona. Saka kune vakanyengwa vakadzi varungu vokuti iye zvinhu they are breathing fire anozoti if I had known ndisina kuenda zvikasi it will work because malaki nerombo zvinosiyana ande mukuona ndechekuti pane pamwe pekuti tinoonyeberana nekuudza izvo mukurarama matinoitawo pekuti inini chinhu chikandisenzera inini right I will think it has to work for everyone else. I think it's ideal kuti vakomana inini ndanga ndiri in such a situation but pandakabuda hangu ndakazodai zvangu zviri kundiitira inini handingati zvangu varume kuzimbabwe vari bad kana kuti wakadzi wezimbabwe vari bad. Zvakudhipenda nemunhu wako nelevel of maturity and understanding yamunoitirana mumba menyu muri true right. Ukaona kuti iwe waenda kubasa umwe wako wadzoka akagara right chii chiri kuita kuti umwe wako waita like that on between the two of you zvamuri kutadza kutaura nekutaurirana then ukazoenda out there now asking for advice uchapuwa it's either you'll be given good advice or the bad advice. And thirdly muri South Africa mimi I bet you kuti mukabvunza ma-South African women kodana ma-Zimbabwean men vanokudza kuti murume wekuzimbabwe murume akanaka asingaiti vanenge vari what is going to some of the South African men's I cannot know pocket. Same applies to my sisters. That are Nigerian guys vanochengeta. Why? Because ari kutara kuti maybe Rwanda akambonana nemakomana 4 wekuZimbabwe but nothing has changed. They know that Nigerian wake is praising her. So what do you expect that woman to say? That woman will say, all Nigerians are good. But ari kutara specifically on the one person but anozo generalize the whole concept. Ewa atateerera hedu ko when it comes to nyaya iri kutaurwa yekunzanzi munotorwa moiswa kuuk uko kana masvika kuchando uko mobvutsogwa uko monzi chindai kwamudzokeri kwamakabva modedzerwa mapolisai. What do you have to say about that? Okay, here's the thing, Sis Melly. Let me take you back. Hakuna ari kutorwa and akatora. Right? What happened in 2001? Right? So mukatarisa namba yevanhu vakauya kuko vakawanda vangu vari madzimai. Why? Because varume kuZimbabwe ndo vaisenza vakadzi anga housewives. So kuti anga inini kana ndiri manager kuLiver Brothers I wouldn't leave my job. Listen, that's what UK yakamira say. So what I did, I sent my wife first. No, madzimai chiendai munoona kuti kuUK kunogarika here kana pagarika aufundo ndouya. Right? That's why takaita a number of vakadzi vakawanda vakauya kuUK. Right? Mukadzi wangu wauya kuUK 2000 right? Ndamukwidza akauya. What did she do? Akazonditumirawo tickets kuti ndiite sei ndiuye. Mukona sequence yacho how it went. Yeah. Akanditumira ticket ndiuye haana kundikwidza because indakanga ndatomukwidzao. Saka akazondikwidza kuti ndiite sei ndimuteere as family reunion. Right? So inini ndazouya right ndasvika inini ndikatadza kufita into the society working in personal manager kuLiver Brothers yekudispatch right
Sainsbury or Tesco or whatever. I couldn't get that job. Yeah. So I get frustrated. And then do you want to know, baby, let me keep on trying. You can say my CV, but nothing comes out. Because ego, I was a manager. I cannot accept anyone to command me. Right? We raise anga asingasenze padandiri kuharare ndindaiprovider, right? Akauya akaita fit in akatanga chichaira achigeza maplate achiita sechitona baby unozwa kuti chimbosiya zvehumanagers. We are now in a foreign land. We have to, if you're in Rome, you have to do what the Romans do. But because me, with my ego, nekuti what is the world going to think of me, my friends back home, vanozonditi chi unzwa ndakugeza matoilet. Ndakaramba ndiri glued in my mind yekuti I'm still gonna get a job as a manager, right? Zvadaro, my woman progressed into education, right? Ndikati ashamwari yangu akaramwa ndikamuti kuchikorewo ndoshara nevana, right? She went into school, graduated, right? Now she's earning more than I do. Ingazoita wake up not unozoti this job rendered a managerial post, I'm not gonna get it, right? I get frustrated about it because if now my wife is telling you to somebody, it does that, I feel as if I'm being ordered. Because now you're telling me this, but that's not the fact here. But the fact in the I can depart the opportunity. You wouldn't end but in the Karamba because still I'll get my job. Second, nobody that big gray area that it should affect most of Zimbabwean men. I'm saying this why? Because I deal with more Zimbabwean men. Don't tell me and yes, one manager on them, but you know that things have changed. Right? Why can't we like this? I'll give you an example. 4 or 5 friends. One of my good jobs. One was a consultant, a doctor in Zimbabwe. Yes, Nezi. I was in the house. One was a lawyer who was Zimbabwe. But yes, Nezi. I was in the real mail. You know, but I can accept. You know what? I'm in a foreign land, so I would rather do what's there. Saga, though it's a challenge. As men to adjust and adopt into the foreign land. But that's what I can say. Okay. So in the process, all right. Imimi matara kese yenye kuti mimi makanga mine ego yenye kuti mukadzi akati wona tachinja kako kugara. Ndo zviripo ita zviripo mukati no ndichawana basa rangu rekumanager somewhere else zvekaramba kubuda. Akaenda kuchikoro, imi mukati kuchikora ndikwanise kuenda, right? Ndichawana basa rangu. Akapedza, now she's bringing more into the house, right, than you. Andika akazosvika here papoint yekuti makadzingwa imimi because you were bringing less in the house. No. Ukaona mukadzi asvika pakudzinga. Let's be honest. Hakuna munhu anodzingwa overnight. Andika vakadzi, you are born natural caregivers, or what term can I use? Not it's not you are born natural words. Let me think of the name. You naturally nature a person. Ukaona mukadzi wakasvika to a point yekuti akuti ndakukudzinga andika, it means anenge exhaust all the resources, all the thinking yekuti try to empower you in a capacity, but aona kuti iwe wacho uri chidina sakutsva hausi kuda kuchinja, then anosara without option. Then they say move out of the house. Maybe ukabuda ukaenda out there unodzoka a better person. I'm listening. We are listening. Okay. Yeah, Saka ukazona makudedzerana mapurisa paya. And I've seen witnesses these cases whereby police is being called, is being involved. Paniki domestic violence. Pakusenza physical. Saka umana not okay. Because Murumanga, I cannot overpower this man, right? So what I need to do for me to have my peace, I need a peace order. Saka law has to be enforced. Panza munobvunze.
No, I don't understand kuti ambasikunzwa chinhu. We can hear him clearly. I think my phone network is a problem. Isusu tunyasavanzwa very clear. Very clear. Ndofunga ma network ekwamuri duane problem. Antika, but tunyasavanzwa zvakanaka. Okay. No, at least now we understand kuti it's not a case kuti munhu unongokumodzinga overnight. At least unenge wambopuwa mukana kuti do something. Antika, iwota handidi. Oramba chikonzi do something ngati yapesera yave case kuti yava physical. Antika, wakupesera wakurova munhu. Then munhu usvika kuti no, I cannot keep up with this. Let me call the police because dariti kunonzi kudiaspora iko kuchandoku vakadzi vari more protected nemitemo than varume. Saka mapurisa ndicho yakaubva atibuda mumba imomo. Andimona. Plus vakadzi vanenge vachipuwa mari handiti dzemahara dzimwe zanombopuwa so. Sis Melly hakuna mukadzi anopuwa mari. Okay. This is how it works. Hakuna mari yemahara. This is how it works. Kana mine vana mese both parents muchisenza and munopuwa child tax credit. Andika? Saka pa child tax credit munotaura kuti arida kuti iende muaccount money that child tax credit haina kuwanda. It depends age yemwana vana vanoenda kuda zvakaita sei. Saka ndikwanisa kuti my child tax credit ndaendechi muaccount yemukadzi because I know kuti madzimai ndiye anoziva kuti okay mwana adya chichi choda kuchikoro and so forth and so forth. Saka ndifo kuti pane mukadzi angada kuramba murume wake eka because arapuwa child tax credit. Okay. But pane murume angada kuramba mukadzi wake because arapuwa child tax credit. And child tax credit, if you are working and per 0 hours, you don't get child tax credit. You don't get it. Unotoipuwa kana tambi kuchisenza 37.5 hours and above. And kept foot. If we earn more than say you can earn something like 33,000 a year going up, that child tax credit you don't qualify for it. So in a stages, one who qualifies and others that don't even qualify for the child tax credit. Okay. Anyway, at least makutunzira information tine chingonaka mukufamba topuwa mari isusu atokora vari tikakuda munopuwa mari dzemahara sezvinoita machembere kuno South Africa nevana vanopuwa mari ka every month machembere kuno South Africa inonzi mundende wavanotambira social grant nevana vanotopuwa mari social grant every month mwedzi wega vanopuwa 1.5 saka ndeti pamukuda ndozvirikowo ku UK ikoko. Aiwa, it's not like that. It just depends on the urutambira mari even kana uri one. Pane threshold yavanotarisa kuti you are earning this much and you don't qualify for it. Okay. And pane boundarisa futi kuti ukarega kusenza certain amount of for it as well. Saka very clever the way how they work. These money which they give to the parents. But I don't think kuti pane munhu ari normal angaramba mukadzi wake kana murume wake because ari kuda kuda child tax credit. And kana mutori true, it's better because munobatsirana pa thing. Vana. Yeah. Anyway, now we've got a clear picture of everything. Thank you very much, Mukoma Daud. Thank you, Andradzi. Thank you, Amoyo. Maita Basadewa. At least I have to zia manje kuti chakudilani. Nokwede zvinhu utechinzwa masecond information zvakanaka na platforms aya. Tinongokudedzai tongokutokonya MA+44 toti uyai kuno mobva mauya nefuforce totowana information cheche atiafambisa information nekunyepa. Takuziva information the first hand information chai. Okay, so thank you so much. Thank you, my brother. Thank you, bless you. Right. Okay. And it's not even a lot of money, and it's £30 per month. Right. So, guys, nyaya yemaidzwa hanzi hakuna munhu anonyengerwa regaiticherepo apo kana pasina mumwe ari kufona hanzi hakuna munhu anonyengerwa ukoona uchinyengerwa neshamwari unenge ugara usinga dimba yako imi vanhurume take responsibility handika of your own actions. Take responsibility inside your families. Antika mukaima kusema imimi varume miraituze nechokwadi. You are the providers antika of your own families. Ndimi musoro wedzimba, ndimi munofana kuprovide, not the other way around. Maenda kuchando uko anti mukadzi ma opportunities emukadzi ati one day. Antika mabasa echikadzi ati one day than echirume. Antika grab whatever is there. Akusisiri kuno ku Africa kweva kwamaishanda kubata muchimanage vanhu kusona boots. Antika kana kuzimu Alois
kana kumigodhe kuno kwamaita ningikiri kuno kana kwanzi kuri kusukwa chembere sukai chembere chiri kudiwa imari kana kwanzi kuri kusukwa toilet sukai toilet chiri kudiwa imari kana kwanzi kuri kuwachwa maplate murestaurant wachai maplate murestaurant handika kunonzi kubatsirana uyu akauyawo ne 5 cents yake uyu akauyawo ne 5 pounds yake uyu ne 5 pounds yake mukaisanganisa kana 10 pounds ka inoita chi something. And the other thing chandida kusora pano varume whether muchandivenga kana hamuchandivengi ndizvozvo handika varume do not be jealous kana vakadzi venyu vachiunza more money mumba handika kune varume vandinotoona vanoita jealous when the wife is providing. When the wife is bringing more money mumba mukadzi murume becomes jealousy. Ndikaitinzwe vari kufona kola. Hello makadi yenyu tiripo tiri kukunzwai Anyway, I will talk for a few seconds. Problem inechika kuno kuvanzani. Zvasiyana namakore akudhara aiuya vanhu vachiuya kuchikoro vodzidza vodzokera. This time mudiaspora makauya mavhu nemarara. Umwe akatobva ari kwaari ndokuunza ndege ichidhuruma pachinzi abva kundofudza madhongi kana kuti abva pasenza ari domestic haandezvesi kuharare ndege yakamirira ndokuuya kuno notese zvavo vanhu vakati vamwe vakauya havana kutenge vabata salari chaiyo chaiyo achibva kuzimbabwe osvika muno hata zvinogona vapi zvinoafekta vanhu zvakati one day zvino munyaya dzee hello tikunzwa taura henyu takateerera. Okay, yeah, so vakauya vabata mari ino vakanganisa vanga vanasisika nayo varume chaivo vamwe vacho vanotorerana muno vomuvha ini nevakadzi zviya zvokuda kuchengetwa kunge tumwanana zviya iyo unofunga mumba munhu ari kudzinga mumba make vanasisi ava havakuumbidza zvekutamba but kune varume vanoshanda you can't just give it the whole varume nebrush one tinozoenza mabasa 1 or 2 tichengeta tinda kwetinoenda tichizofarisa ati ite varume vanochengetwa namadzimai samataurizeeaarikuita vamwe iyo ndongapane kutaura ambotaura nyaya ishaya respect kuvanhu jasizozonohora mari yakawanda fanika kwendiri nenhambi dzinono yes I will respect you as a woman but ukada kuuya kutositi uri ofu wapera uri ofu uchitamba neshamari dzako uri pamba voida kuti zunda saka tinoje munhu amusanabikanana wasvika 10 o'clock kuti pakuita mari dzako aiwa handiyeai for haikuti iye kuna vamwe vanotolaretawo that kind of nonsense but inini handitolareti zvinhu zvakadero wapera mabasa waita topawachi ndobika chondichiyo chasinoba kubika takabika kubvachiri vasana tichibika nehari nevhuziya kuredeke zvino muno muna matevu chii chikashandisira pakubika hatitanoka naye asikani okay saka ndonyaya dzinonetsa muno yes kuna vamwe varume vanoda kuchengetwa ndokuva mapoinzi ataurwa nowe mupana akangobva mutaura ataura mapoinzi chaivo chaivo zviriko zvetinoonawo zvisiti vanayo vanasisi yetokuva kuti vagere zvakanaka vakaroorwa vati kupegera mukufamba vechiteita ati ukazotarisa zvinoitwa zvacho unonzwa zungu onini zvinhu dzemadzimai nevanhu asitauriki zvinenge zviri zvameso murobos nyararo ndofunga ndopointi dzandaita kutaura
Maite inyangadzi. Maite inyangadzi nekucontribute. Thank you very much. Bless you. All right. Hanzi nehanzvadzi kola zvamataurwa zvataurwa izvozvi zvina mukomade wava zvizhinji zvachona ndizvo chaizvo handiti maona. Hanzi ndizvo chaizvo varume vari kuchando kana mukadzi wako achinge achiena more money anti vakadzi vane more opportunities kuchando than varume imimi kana achiena more money don't be threatened, don't be intimidated antika accept yo vakadzi venyu sezvavari. Hello kola tiri kunzwai tiri right muri sei? Ini ndinongotaura kuti zvakunyanyisika mazuvano idzi vanhu kuroorana kwavari kuita havasi mukunzwa here? Tiri kunzwa, taurai. Okay, vanhu kuroorana kwavari kuita mazuvano hakuchasiri kuroorana vambotora nguva nemarelationship avo, kungoti vanhu vakasangana vakuroorana for convenience. Ndosaka maproblems akadaipo akawanda ari kungobuda. Vasirizwa kudhara zvezvekuti vanhu vaisanana chokwadi vane rudo chaizvo rwekuti toda kuvaka musha. Ezvino vanhu vanopinda marelationship because kuti umwe munhu ane gain yaari kudawo, whether financial gain, stability, whether hakusisiri zvekuvaka musha. Saka ndopakutangira problem yedu ipapo. And then zvoonao kuti chiti kuvarume kunova varume vari kushando vachiita mabasa akasiyana-siyana, but kunyanya kuno +44 vazhinji varume vari kuenda kumabasa asi mari dzavanoshandira havasi kusvika kumba zhinji dzacho. Saka ndinotiti kuti mutofu vakadzi vanogara kuuk vakawanda ndovanofuta mabills mudzimba, ndovanotenga chikafu, vanogadzira mabhiri, vanoita sei vanenge varipo achishandawo vese achimboda vachienda kumafisi asi mari haisikuita sei haisi kusvika kumba. Saka kazhinji munozoonawo vakadzi vai vanenge vachizoti vakadzinga varume wakaita sei, nekuti unenge wangogara nemunhu wakagara naye mumba asi haana chaanoita sei ari kukubatsira nacho. Because most of the time vanhu vanenge vachitostrugula nechild care iyo, asi baba vasingakwanisa sei kusaka nevana. Baba vongouya everyday, kola hold on, baba vongouya everyday vakabata doro ravo kumba asi vasingazivi kuti vana vadye imba muri kudyiwa asi vatambira. Saka basa remurume ipapo chinenge chiri. And then kwozoitawo vamwe vakadzi vanenge vachishandawo vakushanda zvakanaka vachibatsirana nevarume mudzimba umu, asi kamweya kechihule aka kapinda muna madzimai akati saka naitaura hangu nyaya yekuti murume obva ango iye achishandawo achitambira mari yake uchitambira mari yako, but paanongo atambira mari yake wauione anobvawo yakabata madoro chete mumba. Haachaziye kuti mumba moda kutengwa magetsi, haachaziye kuti vanoda kutengerwa kubhadharwa school fees, haachaziye kuti mumba moda kudyiwa, achakungoita doro. Saka munhu akadaro ungamudii asingazi chikafu chechabva kupi. Exactly. mamwe akawanda anenge ari mutamani mamai vamwe vacho motokari dzavanotodraivha chaizvo dziri mazita evakadzi emadzimai avo motokari dzavanotodraivha dzinenge dziri mazita kuzobuda hazvo ya tiri kukunzwa ikola. And then now panewo vakadzi vanoshanda zvakanaka vari kuitawo mari dzakafanda asi mamwe madzimai hatisi kuti vanhu vasafare kuzoko because kune mamwe madzimai kuti unotonzwa kuvanyanyira especially kuti maendero achona ekunoenda kumafaro
Saka kuti ndamai vemugwera vakazonyanya kura vati vanhu madzimai safari uchisaide kunoita sei bati unotoona kasi padhansi lokuti vharukira vachitamba kunge vasvikirwa kunge kwana zvinhu zvinoita kuti kuzwa kukafara kwezvo vari vanoona kunge vaita sei vachisisirwa saka variko vakadzi vakadaro vakanaka vakarobva nevarume vakanaka varume vanoda kuvabatsira vari kuita zvese mumba vari kuita sei asi amai ava vasikaita sei havasi kuda kukura kwangorira ngoma kwarira magitari every weekend ukangoitwa kana mabiko kana kuti pane mafete ekuti ukatovashaya unotovabvunza kuti asi vairwara here kumafaro saka zvakukonzera kuti ana baba vanogara vari vega mudzimba idzi most of the time then kozotanga kuti vakazotisiya baba vayo vakaenda nemumwe mukadzi wakaita sei variko varume vandinoziva vanoswera nevana ivo varume vachina ndo vatori ana mai vedzimba mumba imomo ndivo vanotoziva kutoti madomasi apera chikafu chapera chaita sei ana mai vachiita sei vachipetuka vari kudhoko vachifara asi vakazoti kana yalast minute yeye vakutanga manje kupopota kuti murume akaenda atorwa anozowanawo umwe anodawo kusikira anofaroma kugara zvemapati nezvechi saka zvinhu zvese zvakanaka zvinonakidza zvinoda kuitwa in moderation kushanda kwacho kunoda itwa in moderation mafaro kunoda itwa in moderation balansai zvinhu mudzimbawo ukangowawanawo umwe wako ari kukubatsira weza murume munhu wakasvika kusvika paiteni nekuti kana achinatsokuona kuti mukadzi ari dedicated mumba ari kubatsirawo zvinhu pane zvimwe zvinokudzora even uri murume ndano asi mukadzi wangu ari kushanda achiudza mari ngatichibatsira naye but vacho manje kuti vamwe vanoshanda achiudza mari kazhinji vamwe vakadzi vanobhadharwa kupfuura varume vaya vanobhadharwa yakawanda mari hazvikutore 2 seconds wapinda mumba imomo kuti uzive kuti anotambira mari yakawanda mumba imomo ndiani because pane kamwe katreatmendiwo madzimai sekuzimbabwe katinozoitira varume kana tine mari yakawanda pane kamwe kakutaura sekuti unongoti akomana mwana wevari zerozi ari kubatwa mabatsirwo akadai anobva atoti apakuda kurisaidimbanze komushanda nekumatochi chanangatananama onenge wachikotumwa baba yavo mumba ibve nepane vanhu chaipo chaipo pekuti unongochingoona kutoti pava rekutuma nderekuti ini ndini muridzi wemari saka itaiti zvandinoda saka kana ndikada kuti nhasi ndida kuenda kubhawa ndinoenda kuti mari yangu zvese saka independent wedu isusu vakadzi kuzimbabwe watikufunga kuti being independent woman is doing all that. It's not that. We need to be able to balance things. Kana warorwa waita mhuri yako waita vana vako even chero uri single mother chaiye does not mean kuti masingle mothers ndo vanobvunzwa kuenda out or vakadzi vakarorwa ndo vanobvunzwa kuenda out. Zvinhu zvese zvinoda kubalance. You need to do things in moderation. I think patakakura tainzwa vabereki vedu vachidati inifare initindike tamboti fare iyo toita setombodzokerawo kuserious business ichibalansawo kuti vana vari kuita sei vari kufara kwezvo kune vana vanhu vane kungoshiyiwa mumachild mind uko ana mai vavo hatisatambovaonawo vachiita maactivities nevana asiwo kumafare vanenge varipo every weekend kana mafamily outing chaiyo kuti vanhu vanotorana semhuri kuti baba namai nevana timboenda tinofara tichitawo zvinhu zvemhuri yedu hazvigoneki asiidza unoona baba ava vanogara vari kumagitari kana kuti amai vanogara vari kumagitari saka mubvunzo wangu unengoro kuti kana maroorana ana baba vakuenda kwavo rega here vakadzi vakuenda kwavo rega ndichi munenge maamapartners kokunofara mese kokuendawo nevana tozinzi moderation mamwe baba vachamboda kunoonawo bhora neboys dzavo voendawo ichamboda unotandarawo kumadzimai voendawo haikona kungoti all the time uri kungogara ndikoti sambenga vange kuno kuuk kune girls outing girls weekend away girls takati ana baba vachimbosiyiwa kumba vakagara vari kumba ikoko saka ana baba reva nechipindawo chi mumoji yekuti kana yawo girls weekend ivo vaitawo boys weekend but apparently magirls weekend aya nemaboys weekend haazongopera ari magirls weekend chekda chiro kunozonzwawo kumaboys weekend kozouyawo vamwe madzimai
midanano ataita kare kuti vanhu vaidanana pane mari pasina mari, waiona munhu achidira nemunhu wake chaizaiye. But ezvinezvi zvinongonzwa auna basa rona hapana ndingambogarira zvakadaro zvadi vanhu vakutorambana because of that, because love yakanga isipo, which was the foundation that people need. It was like tikudanana nekuti ndarodzwa nemurume ane mari, vamwe ndo vanotaurawo kuti hanzi zvirinani kutema uri mubenzi ane kutema uri pabhasikoro whatever. It sounds nice to say that, but it's a recipe for disaster pamarriage though. Because the moment chinhu chaunongochida mumarriage machana kana chapera pamunhu chisipo, no love ndo chaunenge wakainda ichocho, unongosina kuinda love. Saka mozoona vanhu vanenge vakuita sei vakutukana, vakuitana sei kazhinji, vakadzi ndo vanovhura madhoo edzimba dzavo newindo nemaketeni, vodedza chaunga kuti he muzoona zvikuti zviri kuitika. Varume vanotozozvitaura vakunozvipikira nekuti kazhinji ana mai vakuvhura maketeni nokuvhura maketeni mablind, wewe vanhu muone zviri kuitika mamangu ndonhu uirombe akaregedza mari akaita atizvimbozviudzwa nemwe munhu, vanotoona vega nenyaya dzavo idzidzo vodzitaura vega, vadaro vodistroya dzimba dzavo vega vodaro. Saka zvinhu ngazvibhalanse mudzimbawo, both kuvarume nekuvakadzi, ngatibhalansei upenyu. Mukafarowo wiki mukaita maplana ine mamanzi kuti pawiki pamanzi baba vanendowo voitawo weekend yavo, amai voitawo yavo, toitawo zvivana, mukanapoplana zvakanaka zvekushandirawo vanhu pamene munotoona kuti munhu wese ari hepi, vana vari hepi, baba vari hepi, iwe mudzimai uri hepi. Mazvona ndo pfungwa dzangu wose. Thank you very much Kola maita basa. Right. I think Kola zvari kutaura asi kuti musaenda kunhingirikiri, haana kuti musaenda kumafaro. Kola ari kuti I think you need to balance. Handitika hanzi kune vamwe madzimai ekuti tiri kuona kuna na UK zvokuti ukavaona vachirasa muswe hanzi unoshaya kuti ndimai vane mba here kana kuti vane uni here kana kuti kupi. Ari kuti chibhalansisai kuitira kuti kumba kuitira kuti zvese zvibhalanse. Handitika babawo mumbawo handitika vakavatsoti wene inoenda kuendawo kuboys night out, naivo vanoendawo kuboys night out, handi iwo mbosarawo nevana, iwo musaroendawo kugirls night out, iwo baba umbosarawo nemwana. Balance. Handika vana voendawo kuchildren's night out, muchingodaro handimona zvinenge zvichibalansa, because mukada kuti muve mai every day munenge muchingoonekwa muchingorasa muswe muchingokanda mabhachi panze apa, baba vachingori nevana kumba, hanzi hazvizonyatsoita izvo zvinoita kuti zviri kuita kuti mupesere makutodhinhana kusvika pakudzingana mudzimba. Ndo zviri kutaurwa naKola if ndamunzwisisa. Then ini point yangu ndachida kungoisa across ndeyekuti tisati tadi tichivhara zvedu handitika, because tagarisa panapa ekungoti varume handitika please Kuchando kwamuri uku vakadzi venyu vane maopportunities akati wandei, and they can work 3 jobs 4 jobs or 5 jobs amene ikoko zvichidaro. Mukadzi akaunza more money mumba handitika ingoda mukadzi wako the way she is, respect your wife handitika. Kana uchikwanisa wakusi kunzi kudhererwa, kana zvichiita kuti umubatsirewo kuti just by cleaning kungotsvaira chairo kungotorawo broom wofanotsvaira mumba handitika, pano uya achibva kushift kuya anenge anetsa mangwana anenge achipinda kumwe, I don't think it is wrong handika. Kana uchigona kungobikawo pawabikawo ipapo handika kuti mungobatsirana, I don't think it's wrong handitika. And then varume don't be intimidated nevakadzi vari kuunza more money mukati memba handiti, and then you become jealousy. Makutoona sekuti mukadzi uyu makutononyenga kuti mukadzi akuya nemari yakawanda saka inda kutonotsvaga umwe mukadzi kunzi I want to fix this lady. No. Until it's a marriage is all about compromising. Compromise guys, compromise. Kapitila zvinhu zvenyu zvikufambirei mumba, compromise. Don't be threatened nemukadzi utaunza mari yakawanda. Imiwo vakadzi kana makuitawo mari dzakawanda kavarume, haisiri tiketi rekuti wakuona murume wako chiri chinhu chakaita kunge kabhodhoraka. And kuti wakona murume chiri chinhu chakaita kunge kabhodhoraka kuti because then I'm bringing more to the table. Iye ari kushanda basa singampi mari yakawanda saka ndakutomutsika pamusoro penhon'ona yakapa handika. Murume wako whether wakachina chiri chifupi chakadai so murume wako, whether wakarida zirefu murume wako, hapana changochinja environment yavakugara because ione ma opportunities iye hana. Ingoranga reba makabva kuZimbabwe paya pawaiva uri housewife
kana kuti uchirima uri kumusha handika kumasvingo murume achienda kubasa achikushandira Friday yoga achiuya kuweekend kumukadzi wake achikupa mari ingodzokerai bheki ipapo. I think because dzimba dzakawanda Kuchando dziri kuputsika nenyaya yekuti vakadzi takuda kutoti isu tapa musoro pavo varume vachona handimaona panyaya yekuti ndikuunza more money. I have 4 jobs, murume ane basa 1 handika kumamwe mabasa hasi kumawana handiti varume oneniwo swallow your pride handika ego yenyu kandirai kure handika basa ibasa hakuna mari nombo yakanyorwa kunzi wayo wacha chembere kana kuti wanyora wacha toilet yemunhu kana kuti waenda kunochengetedza chembere mari aimbouya yakanyorwa ancha vakafambira imari ku-UK uko because dzimba dzakawanda zvishuwa dzeku-UK dziri kuparara mapurisa madrama every day handika compromise ai musane pakati zvinhu zvenyu zvikufambirei ende mukadzi wako yeyu kana wamuona kuti akudya zvakanaka Kuchandoko afuta wakambomuwana ari slim kuZimbabwe wadi mukadzi akafuta talk to your wife haikona kuzosiya mukadzi wakuenda kunotsvaka ka slim handiti because afuta handiti afundiswa newe umwe akazvara notofuta handitika ndiwo mufundisa kana kuti aslima nekuda kuma problems auri kumupa wakunotsvaga munhu mukobvu because uyu azoslima iko zvinezvi pamwe ndiwo uri kumupa maproblems handiti mukadzi wako ndiwe garai pasi mutaurirani pane zvakawanda zvinogona kungoitika even machanges eche muzati zvinhu zvidikidiki zvinogona kuputsa dzimba ishuwa kuno umwe wandakaona chiti kwanzi anyanya kufutisa ine handichamudi wakutonotsvaka murume takamunyenga ari slim asi ndiwo akamupa mwana umwe akafuta akazvara mwana anobva afuta contraceptives chaizese dzatinomwa dzaidze dzinofutisa handiona vana vacho futi ndevako handimaona saka acceptai vakadzi vese zvavari chekeredzai dzimba dzenyu kwamuri Kuchando ikokoko handitika there is no need yekuti kana makabva muri nemudzimba dzenyu munosvika munobhutsurana muchidedzerana mapurisa nezvimwe zvamunogona kugara pasi mukasolva zvakanakanaka handika iroro varume vari Kuchando uko kuguzvise nevakadzi iyi ndeyenyu mose musa abuse doro. Do not abuse doro alcohol handika musa abuse alcohol handiti kana muchimwa chimwewo zvine limit handiti panenge paine vana munenge makaneta yese of course munenge mune mastress enyu chimwe zvine limit vamwe makuabhusa doro kusvika pakuti kana maabhusa doro makufight makurovana makudzipana makuda kuurayana makuda kudi mapurisa akudaidzwa makuita marecords makuita sei zvemapurisa chiitai kuti mubalance zvinhu zvenyu momadoro renyu moseka kamofara modi moenda mumba menyu monovata handitika balancei zvinhu zvakasvitogona mai vava panapa musa abuse alcohol because tikuzviona hedu kusazvitaura sinenge tizviona kana madhakwa murume nemukadzi yowe titakangotarisa hedu isi vari kuno kuafrica kwana ruweri kumajaradha kuti yowe ndokaupenyu kachaka kari kuitika kuchaendoaka saka zvinopera saka imba iyoyo inozoguma nekudi icharamba yakamira here imba iyi ichazoita sei but in the long run uzongonzwa kunzi hapana chiripo kwadaidzwa mapurisa yave fight zvazodii ende vakadzi chero muchienda kunofara zivai muchifara muchiziva pamunofara kuti muchiziva kuti mune varume venyu kudzimba uko zvokuzofara muchingovhuravhura makumbo enyu aya muchava muchingovhuravhurira varume vese kana madhakwa kwamunenge maenda kumapata enyu muchingovhuravhurira varume venyu vose wasiya murume kumba nevana uko iyoyo system iyoyo vakadzi ngatiisiyei handiti wasiya murume kumba nevana watini chamoenda kunofara kutendera chirikakomba uchingovhuravhura kamakumbo acho handiti ndiye murume ari kumba chirega kuramba chinguvhuravhura makumbo ndiye murume ari kumba chinda unofara kana nguva dzakwana wodzokera kumba handiona nguva dzako dzakwana chihure chachibhadhari munodzana izvo zvikomba zvinokuda uri pamurume wako zvikomba zvinokuda uri pamurume musi waunonzanzi wabhutsugwa wandeka nati wabva kana basa rirapera chikomba ndo pachinobva chatotiza hauchachioni makuti kwai varume vari kunetsa kunoko asi unga unayewo wanga uchichengetesa vana achikubetsera kuchengeta vana achikubetsera kusuka achidini zvikomba izvi hazvina zvinongokuda uri pamurume we tigare tangodzana chokwadi ipapo chihure ichi kaichi mungangochiisa henyu muri kuchioverata select is being overrated chiprostitution kuvanhu vechikadzi vane varume handisi kutaura vanhu vari single ndikutaura vanhu vane varume vavo andika makupinda muzvinhu zvisiri izvo makabva kumba uko muri mai chaichaivo vanozikana vebanonamata prayer warrior vebhachi chaivo chaivo handimaona mapinda muuk umu majoina system makuchinda zvino haikona makuchita muda kumutedza murume uyo anda kuchimutsivira zvakanoita kuZimbabwe paipa dambudzira kuti ndindinese kuno kundoda kunyatsa kuchimupedzera imi keni munongofa mukasiya vana anongofa ndiwe chengetedza muviri wako bhaibheri rinoti muviri wako itemberi yajehovha handitika nemiwo varume zvakare regai kuda kuti nditsiva mukadzi handitika nokuti ndakuda kuti ndinomunyengera shamwari kana ndakuda kunomunyengera next door kana kunomunyengera mahure mazano vanhu vari kungofa kana mine maproblems aminawo mba menyu sit down and talk
communication yarehwa nadhewa iya garai pasi mutaurirane kwamai mwana apa zvakamira zvakadai babawo babako iyi zvinhu zvedu zvikadai then mosangana pakati handimona mogadzisa imba yenyu handimazviona ndo zvinodiwa. Abuse tikuti no zvanza kuti anzida kusvotesana idzi hakuna kuti anzi ndinonzwa mumarriage ka murume nemukadzika mose munotofanira kutosangana pakati munofanira kutosangana pakati mototaurirana pakati kuti saka todiwa raiti motaura nyaya yenyu kusvika mawana solution panyaya yenyu noti kungoti ini ndinonzwa hakuna chinhu chinonzi anzi kwai murume anobvumidzwa kuhura tiri kunyeperana guys kuti anzi hey it's in our DNA tinobvumidzwa kuhura ndiani akazvitaura izvozvo kuti anzi varume hurai ndiani akazvitaura hakuna munhu akamboti ati kwai varume fambai muchihura kunzoko muchiita magirlfriends muchishungurudza vana vevanhu muchiti kwai he nokuti kwai ndiri baba vemba hakuna zvinhu zvakadaro wakabuda mukadzi wako respect your wife love your wife as she is if there is a problem sit down and address the problem antika moisolva chete ndo nyaya ndoda kuti ngotaura navanhu vari kuchando kunasi inangu handisi ebenteche antika ende zvevamarriage zvazvina formula handimaona hazvizikanwe but ingazviitewo kuti uzviitewo nenzira negwara rakanaka handitika haina formula marriage asi ngatite izvo zvokuti patinenge tichingoudzanawo semadzimai kana kuti sevabereki kudai tinongoti tichidzorana tichiudzana chokwadi cheshe zvinhu zvatinosangana nazvo mukufambawo kana mukuona kana mukurarama kwatinorarama ikokuku handimaona kungoti it might work for you it might not work for you handitimaona asi kungova kana chinhu chakadi chinhu chakanaka ina handisi kuti kana ukabvunza murume kokuti nai baba zvikazodai ukataura nerespect murume haachanyenge aiwa handina kudaro ndangoti inini tauriranai garai pasi mutaurirane imi varume regaiwo futi kuti ndindo gumbo rinotsika pano pamande rangu handina chandoudzwa newe mukadzi iwewe gumbo riri panhende rangu hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro imbawo chinonzi mushawo futi mukadzi kuti imba imirewo futi mukadzi andichika imbawo futi mukadzi hanzi ndiri single saka ndikaita varume vandoda ndinenge ndiri hure here ndiri pakutsvaga pane mukadzi ari mumba anohura fungai raisi decision ndeyako iwe kana uri munhu ari single ukaita varume vako chero 10 ukaona kuti ndikudaita varume 10 it's your choice ndiwo unozati hazvina here maconsequences kana kuti zvinawo maconsequences pachandinoziva chimwe nechimwe cheteka chimwe nechimwe chine mubayiro wacho chaunokudzvara ndo chaunokohwa haungati wakudzvara chibagwa pawokohwa nzungu hazviite kana pavarume 10 ivavo uchashaya here 2 vanenge vane chirwere uchashayawo here kana 1 anenge ane chirwere kana kuti umwe anenge ane mukadzi anenge achikubaya nebanga zviri kwauri ina ndingakudzi zvokuita neupenyu hwako asi kungoudzana kutsvaka kuna kuipa but matsvakiro acho ekuzoitawo varume 10 uri munhu wari kuti kune wemonday tuesday wednesday kusvikira day 10 handiona saka ndiwo nongochiziva but ndiri kutaura kuvakadzi vakaroorwa vari kudiaspora kuti chingoma chikaririsa chinei chinodambuka ndeupi mukadzi wamakuona chinzi akatohura akabudirira aine murume wake maproblems edu kudhara kumba uko taita maproblems nevarume vedu muri kuno kuafrica maita maproblem chaiwo asi maigona kumasolva achipera iko zvino hachasolviki because makutaura nemhinoka makunoza kuchadoko imba idzi ndedzenyu idzi ndimakadzida mapedza zvemakuzotorana nekukuzvana nezvimabhenteni zvimabhenteni zvakuzokushungurudzai futi handimaona makuzochema wesi handika panonetsa ipapo imi vana babawo chengetera kana masiyana nevadzimai venyava vana vakadzi venyava mafunga kuti makuita zvinhu zvenyu zvamunenge makuita zvekuchandoko makuita zvamwe vakadzi kana masiya vana chengetai vana ndoda kutokuvingai netopiki iyoyo chengetai vana venyu chengetai vana venyu hakuna mukadzi umwe murume waunenge uchiexpecta auzichengeta vana unoda kuti vana vako vachengetwe nani chengeta vana vako wakasiyana ukarambana namai hauna kurambana nevana you have divorced the wife, your former wife, not the kids. Chengeta vana vako itopike rimwe ziva iyo tikutongoya nayo toda kuvakana 2020 instead kungomwashurana nekungotukana nekungodii tichingodii ngatiite zvinhu zvinokuti tinovakana tichitsiurana handitika kufara kurambidzwe asi ngatifare tiziva pekugumira ngatitambei tiziva pekugumira kwete kuda kutofara kutonge kunge kusina ramangwana kufara kunge tisingazvizivi kuti ndisi vanani zvekutamba kusvikira zvambuya zvalotu zvanzaniwo kutamba kusvikira ambuya vaona bhurugwa rake remukati muBhaibheri uzvo ngatiite tichibatsirana ipapo. Marriage is all about compromise. Kuti dzimba dzedu dzimire idzi tinosangana pakati handika yekusiya murume akavata mumba iyi munobvumidzana mumba menyu mutambe mumba menyu kuti imboenda imai mwana munotamba but chinda be responsible
ndasiya murume ndakumbira kuenda kupati ndobva ndadzoka mangwana ndichikonewa kana kumira mai mwana ndakadhakwa ndakawa murume avataoga mumba imi murume wechiafrican haadi zvinhu zvakadaro hatidi kunyeperana guys chero ako ari achinda kupati chizivawo kanguva dzekudzoka kumba chizivawo nguva dzekudzokera kumba kuvana kumurume handi kune murume ari koko ndapedza toda kuti friday toda kubata yeibonde vakadzi muri kunyima varume bonde kwanzi muri kuramba kuvata nevarume venyu muri kuramba nemastonyeni muri kuramba nemastonyeni muri kupa vanani vakadzi muri kupa vanani mastonyeni aya muri kupa vanani stonyeni muri kuramba nestonyeni idzi toda kuziva kana kune vamuri kupa tinenge tinayo chikamu chine friday kusura mangwana wednesday tichaiva netopic yatinenge tinayo yekuti timbonyatsoziva kuti vasikana vanoti hanzi ndakanyengwa nemurume ndikasvika pakutonorogwa nemurume ndisingazita nemukadzi imi zvinoitika here ichokwadi here kana kuti kunyepa kana tinenge uchiziva kuti uchitoziva uchitoona masainzi ekuti munhu yane murume wake mukadzi wake but woignora handika time wave pabarika manje wakuzo mukadzi yako chizobudikira manje wakuti ndanga ndisingasivi tinenge tiri pano nechitatu netopic iyoyo mudeedzani kana varipo vanoti nishuwa ndakanyepekwa ndandisingasivi aiwa inbox yangu iri free uyaitaure nyaya dzenyu muitewo magest edu apa munongofona hapana nozati ndenda kufona hatitauri mazita enyu tinzwe kuti zvinhu zvakadai zvinoitika here kana kuti munenge matozviona mutoiginawa kunze aiwa ndoda kumukaurisa handitika ndoda kutomukaurisa ndirini handiti maona so mukadzi edu doda kuti abve andimaona ini ndipinde ipapo then zvozoramba wozoitwa second wife zvakurwadza iro barika racho here rakanaka here ndiani kwakambogara mubarika kati aiwa ini barika ri kundifaira tiri kufara mubarika tiri kuda kuti tisangane pano nechitatu saka modeedza vamwe guys nechita tisangane pano. Thank you very much guys pa Sis Melly's Diaries mari vari kuitira zvakanaka musafi makatakura zvinhu panapa tine macounselors tine vanorapa madokta echirungu tine vanorapa madokta echivanhu tine maprofita ungava une dambudziko rako raunaro ruri kutsvaga ruvari kuda rubatsiro hamunoti nenzira ipi just come to my inbox right tokupa nhamba dzevanhu vanodi dzevanobatsira hanzi mbotaura nyaya dzekorona zvino nyaya dzekorona dziri kungoti ukangovhura tv ikorona kungovhura pombi yemvura ikorona kungodai ikorona saka ndichataura imwe chimwe chinyuwani chipi nhai maposa muzukuru wangu chisina kutaugwa nepatv information nyuwani ndeipi yandichauya nayo nyaya yekorona kungotoenda patv uchingovhura tv kudai korona yoga handichimaona saka zvinatibata edu idzi dzisingabudi patv idzi korona izvozvi tatopedza live ino toda kutona president vachiunza chi state of a nation what amene zvechirungu chenyichi handimona. Thank you Ingrid handimaona vachitaura kuti tinzo kuti kune lockdown here kana kuti zviri kufamba sei handimaona so zviri kungofamba Noster. I like the new Noster. Actually I love the new Noster. Dewangu ari mudhuze ndakumbundikira ndakupaziya agi nokuti ndaiti ndikendizvitaurere ndaimborwadziwa mani ndikatarisa Noster so ndaitwa mwoyo wangu waita kupisa ndaizongobvine malaxis mwoyo wangu waita kupisa ndoti vakomana mwana uyu so kochiko shuwa mwana uyu ane potential anombozvisiva here nemanakira akaita akangoga anowana murume anomisa mbako mwana uyu chi ndakafara Noster. Mwari vakuitire zvakanaka please be blessed ramba wakachengetedzwa handika ramba uri mugwara rauri ndofunga tese tiri murodhi yakanaka ramba uri murodhi yaunayo iyoyo handika you are loved and you are beautiful and you are lovely and ramba wakadaro handitika hatidi kuona Noster uya yaishama uya yachiita zvazviye handitika hatidi vana vako remember zvinoenda painternet apa hazvibvi munin'ina wangu hazvibvi handiti hazvibvi zvinogara zviripo nokusingaperi zvokuti vana vanozoti komai apa unobva waita mwana wokura wobva waita mufundisi mwana wako apa unoziva shoko sei sewe zvako unoziva bhaibheri obva asitoro kubvudzeko naye amai varoora zvese and everything and then hauchisina defense. Keep it up, bravo Noster, take care. So guys tosangana nechitatu handitika mwari vakuitirai zvakanaka. I love you all, take care of yourselves, bless you. Hans, how does the new Noster look? Just look at her, just follow her. Tarisa Noster munyuwani umuone, tarisa Noster munyuwani, you will see the new Noster, period. Dangoda beveni iwe nyasha chingotarisa Noster unyasoona even my love never likes ari kukandwa pa unyasoona so many people are agreeing with what I'm saying but by then
tatisingakwanisi hedu kuti zvitaure because taita kunge tikuinventa chiprivates yake antoona but ndofumira pamusoro peimba pandikataura kuti uyoyo mufana wangu uyu handinyare nazvo handitimaona handitombonyare kana kuzvitaura handitimaona because ndinosta chaichai ndiniwo ndaivaone time yangu yekuti vanhu vaitonyara kuti muti Sis Melly kana kuti mungandiona murodhi monditi mhorosa monditi Sis Melly makadi nekutuka kwandaiita asiko zvino munganyara kuti mungandiona moti ndisisi vaidavo makadi Sis Melly hamunyara nditi saka tisi tine mamistakes atinoita paupenyu but what is important is we rectify those mistakes antika we rectify those mistakes, we sit down, we introspect antika mwari votiwanira nyasha and then we change. That is what is important paupenyu antika we don't live in the past. Usada kuramba nosta uchitongerwa zvinhu zvawakaita gore rakapera museri kana kuramba uchiyeuchidzwa zvinhu zvawakaita 5 years ago. Ramba antika what is important is the present, not the past. Una mna chiuya niye kwa ndine kujusira Sis Melly rero zvakaitika 25 years ago. Ndine jusirawo. Come on, get a life. Ndivigire jusi rangu raizvozvi, ndivigire jusi rangu represent titangira ipapo. Usandivigire jusi rakudhara, usandivigire jusi ra 25 years ago, ndivigire jusi rangu raiko zvino kwete re 25 years 20 ndarogwa. Iwe hauna yako history, iwe hauna rako jusi plus nderipi kurandorega kutaura ndogara ndorandinganyara kuti nditaure ndoga even pane vanhu miriyoni nderipi ndozvitaurira ini hanimaona. Saka ngatitambe zvakanaka. Social media you can choose kuti ive constructive kana kuti you can choose kuti iti destroy. It's up to you. I love you all guys. Take care of yourselves. Mwari vakuitire zvakanaka. Tosangana nechitatu. Bless you.